Guys, munotisiwa kufara katichimboridzira mawisiri nhasi tatakarangarira mawisiriwo nhasi. Haiwa ndondowari kana sanda kurangarira dzako dzichasvika dzekuchechi kwenyu dzichauya dzaunofarira dzichauya nhaika maswera sei mamuka sei guys. And then
Right, mupindura ari kusenda message kuwhatsapp. Right, maskara sei mamuka sei guys, zviri sei guys. Salibonani Dumela madekwa nabudhi, zviri kudidi guys, muri sei guys. Itai mchishare live mchidedza vamwe, itai mshare live tichega vamwe. Munoona panenge pachine vanhu vanenge vachida kutaura nyaya dzavo vachida kufumura mbavha. Munowanikwa muchizowira. Chichikwini muri sei. Oh, okay. All right, wow, ndainzwa nyaya yacho. Okay, ndainzwa nyaya yacho, ndainzwa. So guys, techida kuti muvewo alert handitika anyway haisiriyo nyaya ndauya nayo but ndati nditange neiyo iyi handitika tatitange neiyi munzwewo. So ukamisa live chiti kwanzi iyi live iyi haisi kunakidza, then mangwana uchanowira musemu nyaya dziri kuchema nevamwe nokuti wanga usingazivi kuti vanhu ava vanenge vachizviadvertisa makambani aya vanenge vakamira sei handitika. So nhasi tine mukomana anonzi Kithi. Mukomana anonzi Kithi kwame uyu mukomana wechidiki mwana mudiki. Ndakambozama vediwe, ndambozama, munoona ndambozama kutotaura naye kuti nai Kithi, naiwe Imperial Furnitures, nai Imperial Furnitures, do right by people. Kubva gore rapera guys, the truth is kubva gore rapera pane mukadzi akamboya pana pari kuDubai akanga arohwa bhegi antika anotengesa mafurniture munhu uyu anogadzira mafurniture kuHarare. I think vakawanda vakamuona time yaiadvertiswa naMadam Boss, pane pakamboindoswa naMadam Boss Sterek. So vakawanda a lot of them vakagadzira mibhedha mahedhibho chichichi, a lot of them vakamuona ipapo handitika nekuda kuti unenge waindoswawo nemunhu unodi nerole model yako kana kuti nemunhu unotrust handitika. Vakawanda vakaenda vachinodi vachinoisa maorder vekuti vagadzire vatengesegwe mibhedha iyoyi nemachichi nezvakawanda wanda handitika. Madam Boss havana chavaizivawo kuti munhu uyu unooperata sei. Handi unenge wangoapproach wakaunzi uyaunditirewo chi umbondiindosira company iyi uindose company yemibhedha uite brand ambassador, unenge usingazivi zviri mucloset handiti. Mushure mekunge vafamba naye I think kwakatika kuchiita manje hello Pamela, kwakachitika kuita macomplaints manje akachitika kusimuka macomplaints aya, then they came to me regaindikesokuudzayo kune vanenge vasinganzwisisi how I operate. Andingotangi nekungouya ndichitaura nyaya palive ndisina kubata wandinenge ndakamboona achirepresenta that company iyoyo. So iyi yandiri kutaura iyi inyaya last year. If you ask Madam Boss she knows, if you ask sisi vavo Dr. Mutisi she knows. So after my complaints auya kunoku anditika ndakachiti ndaindoita sei nyaya iyi inogwisanisa. Munoziva kune chinhu chinonzi mafans anozomboona wabaya aibude. The best way is kuenda nekuna Madam Boss ndivaudza kuti vakuziya here zvichemo zviriko nevanhu izvi. So ndakaenda kuna Madam Boss munhu anditaura naye kuWhatsApp, ndikaenda kuna Madam Boss ndikati Madam Boss kune nyaya dzauya kunoku concerning munhu wamaka indosa uko wemibhedha uko, ndobva ndavapa nikiri. Madam Boss akatonditi Sisimeli ini munhu uyu ndamukonewa, I am distancing myself from him. Ndanetswa nevanhu, ndanzwa nevanhu kuinbox kwangu. Munhu uyu unoziva unenge wangonzwa kuti maketira unenge usingazivi kuti munhu akamira sei handi mazvona. So I'm distancing myself from him because ndiri kutonetswa nevanhu and I don't know how to answer. Iye wacho kuti taure naye anenge achingotaura statement after statement, ndichaendesa ndichadai. Saka enda unoti ndingatovengwa nevanhu handisi kuda. Madam Boss ndobva vazvidistance vakabva vatomuudza kuti chisiyana neni handichadi, I'm no longer party and parcel of you. Ndobva vatoterminata whatever contract yavanga vanayo ndobva vamira kure. Vakati itai zvamunokwanisa kuti muite. Andimaona inini hangu handichashandi naye. Ndikati nokuti ndauya kwauri nerespect yekuti pabasa pedu patoshanda tose apa zvepafacebook pazuka. Handimaona tisazoita kunge tiri kutsikana konzi kana kutoita sei, but kana ichinge yauya nyaya handizokwanisa kuti ndinyararewo guys. Handimunoona because kune vanhu vanenge vachichemawo handimazvona nemari dzavo, saka zvochizoita kunge handizozivi. Ndiye wemibhedha iyeye, ndiye wemibhedha, ndiye Justina wemibhedha. Saka Madam Boss akati Sisimeli you are free kuti mudini. Ndobva ndaenda kuWhatsApp kwemwana uya, mwana wechidiki anenge akapedza kuuzeti, haana makore akati wandei apedza kuuzeti. Ndobva ndaenda ndikati ona kahanzvadzi uri mwana mudiki, kutokuti hanzvadzi itongoriwo respect, utori mwana iwe. Handiona the way auri kuita isiriyo, ona you are owing this lady this much. Unogamuchira ma-US dollars evanhu. Ndakamutadza vanhu 3 vaiowa 3 people at the same time vakanga tora mari dzavo muna 2018 2019 that was 2020
hakuna chinhu chakaenda pamarakahla apa vanhu vaiva vakazama kumubata handika haabloki haiti sei anokurega uripo unongosenda mameseji dzako achiblutika handika haapinduri haiti sei. So people, these people were nowhere. Remember unenge uri kudubai handimaona waisa order ka kuti zviitwa kuzimbabwe because aita akagadzira zvaunenge wabhadharira zvazvia ozotora unodeliver handimaona. So out of desperation vanhu vaenda kuchiuya ndobva ndamirira ndikati ona uchangotanga business rako iri handimaona. So iwe zvauri kutanga anga nerimwe zita ipapo I think ndozvakazita kuti maskandari ndokuita achinje zita to imperial achazita chasa zita kuti chi handimaona. Ndikati ona Kithi uri kukangasa zita rako eno cha destroyika iwe tukuzama tokutoka utonge chikusumudzira nekuti uri mwana mudiki kuti uendewo mberi but manje watanga nezvakaipa zvokutora mari dzavanhu ma 2 years nemadzano wakanyarira kuti zvisingape explanation usinga azvizoyatsobuda zvakanaka ko iwe kwatizoti hausikwanisa kuti umite demand uri kutorere mari dzevanhu chimbotanga wadhila nechine vanenge vabhadhara ipapo ugadzira ipapo ukapedza opinda mune vamwe uchida runs I'm the victim. Don't worry tinofara I'm going to open lines for you guys to come and say your stories dzenyu mimi kwete ini zvandikutora izvi ndikutora zvinhu zvelast year kuti muone ndakambomirawo nechizama kuti mwana uyu ndimuvakiridze kuseri ndimugurumewo asi zvakadi zvakaramba handimaona right. Anonzwisisa tsitsika akabva taya kunzwisisa saka ndoita sei sisimeni ndikati hona iwewe vanhu ava mari hona mari dzavo dzaunadzo idzi ndedza 2018 chitraya kuti orit tirizinene 1 ane mari yakati wandei uyu handi $450 handika utry kudzosera and at least make 2 payments umpe mari yake handika mari yacho yoyoyo handika mukutaeda mukadzi vanga mukadzi andobva tamueda pakola akauya auya pako mukadzi akati iwe unondidherera ndine makore maviri shaura newe haundirespondi wakuresponda kuna simeli saka mari yangu uchapasi simeli handiti right pekutanga pakabva patumigwa $200 kwandiri indobva ndasenda kupi kudubai kune mukadzi uya tanesana futi pane 250 yanga isara kuseruka hamuna chamuri kuziva inini panapa ndikuya nhasi for the first time this happened last year 2020 ndobva ndanesana naye futi Kithi pamukadzi uyu mari yake kuti zvinhu zvikunakire handitika Kithi ndobva azopesa 250 yasara iya ndobva 250 mukadzi yanditi 250 yasara simeli chirega kusenda kunoku chitumira kuna baba wangu kupi kuZimbabwe ndobva ndakuita instructions sekunza kwangaita ndobva atendawo stereki ndobva zvapera handimaona angotendawo maita enyu simeli maita enyu mwara kukomborera chichi zvikaperawo zvakadaro handika handina handawandobhadharisa kaini handi ndenichingozvitawo kana ukawana mari yako wawanawo kana usina kuwanawo haunawo kuwanawo handiwaona kana wawanawo mari yako ukazoti simeli ndoda kutengerai drink it's up to you but hapana akamboya katizi ndipe mari nasimeli ndikuitira hapana kana aripo ngataure mucomment section right. Zvadaro paya mukomana maapuwa mari yake handitika yapera taenda kune mumwe ko ngatichitapedza ko chande kune wechitushu handimaona akachitenga kutsika mwana uyu kutsika ndobva ndamugara bhamba handimaona ndobva ndamugara bhamba ndobva mari yo yaita kuiswa isama $50 $100 kusvika yapera tikaenda kunumber 3 handiona ndikati alright ngatichita so handimaona because mwana I think ane 25 or 26 by then he was 24 so ndaito ndikamtarisa ndoti mwana muyouth mugeto youth akuzama kusimuka manje takamitira live kuparadza business rake azvizobudi handimaona so ndikabva ndati alright iko zvino ava 3 wapedza handiti so let's move forward handiona ndochikubatsira pabusiness rako iri handitika iwe zvotoita chirega ndikutsvakire munhu ari kuHarare ndini ushu ndakutaura nezvakanaka apa vanhu mari yavekeka chirega nditaura ndipe munhu chikutsvagire munhu ari kuHarare handi ashande newe achikumonita handi usagamuchire mari dzevanhu maodha kuti awandise usizoti iwo hauna maresources ekuti uzoita zvinhu zvevanhu ava udi kuti udelivery. Tora one step at a time. Pakauya order nhasi kana une ma-equipments gadzira zvinhu izvozvo ukapedza woendesa utora mari yeumwe uchidaro makastoma ambotize as long as uchita basa rako mune zvakanaka handimaona right. Mwana uyu akabva ati no problem ndobva ndatsvaga Ashford weteki uyu Ashford chimombe wekuteki ndobva ndatsvaga Ashford chimombe wekuteki ngati hona tine challenge kune mumwe mwana ari kuZimbabwe ari kuita zvekambani yake ndobva nditsanangura zvikanzi ndotomuziva ndakamona chidi achiadvertiswa nani namadam boss ndikati yes but pane machallenges aripo ndachikumbirawo Ashi kuti iwe ndiwo uri kuko kuHarare can you please put an eye on this boy if possible andichika chiita kuti vanhu vadile newe straight iwo chitaura nemufana uyu mutorese mufana wako antika umire naye umugurume achahana kuramba Ashford haana kana sendira akabhadhagwa ashakabvuka handimaona so all along manje achinofunga kupota achibetserawo here handizozinda akabva ndangogumira ipapo till zvazotangazve futi vanhu vatanga kuuya zvisimeli ndadligwa 500 yangu naKithi ndamupindirazve nai Kithi kuzvotaiti zvegore rapera zvapera ko wadzoka futi zvenhasi wona nyaya dzako
kubva ndakamboinyora post ndikakanda picture yake apa asanda kuseta live yacho mukurimember because akauya futi kuwhatsapp kwangu sisimeli ndokumbira regerero please mirai ndipedze order dzavo order dzekutaura ndedze last year handizi kunzipedzwe nhasi ndipedze kugadzira iyoyo mbedha yacho iyoyo ndigoindisa ndibva ndamutaura I'm giving you 3 days uchichigadzira mbedha yavana uindise handi machiona tawirirana 3 days dziya kita ndokangamwa zvake kuti tange hameno mai vaya vachati naye naiwe zvinhu zvangu vonzi unoendisa manheru tondiwari manheru zvinenge zvasvika mai vaya vohaya mota handi munhu ari kudiaspora ari kudilani mari kuzimbabwe handika votumira mari kuti hayai mota mumire pakati kithi uri kuuya vohayiswa mota kithi habatiki mangwana zvivoti naiwe kithi mukadzi mukuru wachema zvewapinda bhisi handimaona ndiwoni ndikati ngatimbomirai timpe nguva ini ndakuisa operation kuseri everyday nachingoti naiwe kithi unoda kuitigwa live naiwe kithi unoda kuitigwa live shuwa gadzira zvinhu zvavanhu ndoita simeli ndine pressure yei uri kuramba uchitora mari dzavanhu iwe uchituka une pressure dzosera mari handiona dzosera mari dzavanhu kithi ungamuzwisisa kithi otodaro ndoona kwakutoya vamwewo vakuti sisimeli makambokanda kithi post yakithi mukabvisa ini nditori victim ndakadligwa mari neni wototodawo live umauya futi neni wototodawo futi live yesvo vanhu vavatove 4 ini 4 muchingoningirigwa achingola mari dzavanhu kithi aiwa achidaro ndobva ndazomusendera message kuseni kati wona kaa mwanangu I think haungandisvoriwo ndine 2 years mwana muchizama kubatsira kuti uvhare zvipandezvi ukure usumuke mubusiness but it seems as if uri kuda kudestroya business rako wega uri kudestroya building something that you started with your own hands wega. Why do you take monies from people uchiziva kuti iwe hauna material and what not handimuona uri kuramba uchikochema necovid handika vanhu vese covid vanhu vakakunzwisa mucovid ikafura iko zvino izvi kushanda hauna usikuwa pazvinhu zvavo uri kutodhoja saka ina handichazivi kune life yako manheru anhasi ndamudza ambosamuzama kuda kurizina neni akazama kuda kurizina neni akadi ndikati aiwa wonaka ina handichakwanisi andiwana warisa zvakwana nokuti kune vanhu vayawo ndinenge kune vaya vakauyawo ndinenge ndisisiri fair handimaona ndikaramba nokuti aiwa ngatimire ndiyange ndiri kuvharidzira kithi uyu handimazviona vaya vanenge vachina kuti kasisimeli ko zvinhu zvedu ndoti imbomirai handimaona ndimbomirai ndakuti wange nditoshanda nakithi handimazviona ndopaya panozobuda masvike kunze simeli vanobhadhagwa ina ndakana sendire munhu akambondibhadhira kuti musataure nyaya yangu iyi ndikabvuma nditotaura kuti aiwa ina handisirini hausiriniwo unokwereta uri kwereta vanhu ina unodzosera vanhu mari dzavo ukadzosera vanhu mari dzavo andika inini hapana live yandinoita handimazviona but inini ndichipurishiwawo nevanhu handimaona kuti ko zvinhu zvedu saka ini ndochingodiwo ndochiona usandivenge don't hate me hate the game because iwe ndiwo wazvikanyira woga ndiwotidza unozati ukangouya kuseri chedu chine chikwere chemunhu chikauya ndinorangarira kuswera nezuro tatichidhila neimwe nyaya kuseri kokugwa ndichika yemari yakareba totora kuma 3000 something US dollars handiti zvinorwadza zvozvo zvokuti vanhu vari kuuya achiripota kwandiri handiti ndiri kuti rega ndino approacha munhu nenotipe nhamba akundipa nhamba yemunhu yandinayo kudhara foni mangu mudhayari zondotaura naye every time unoziva unoita confusion guys kuti saka muwedu mudhayaris tunoita sei ndonomuapproacha sei munona ndakatambura kuti alright uyu hanzvadzi yauya kwandiri uyu mukadzi ndosiseka nayo everyday kwasa mai ndinoti chi ndakatambura guys kabasa kakanaka namusoro ndakatambura ndakangomedza ganda ndakamedza bhonzo ndikaenda ndikati vakoma uyai kunin'ina uya kuno kuseri pane nyaya iripo kune nyaya iripo yakadai munomuziva munhu vakabva vangoitawo fast kanzi ndomuziva asi zveshuwa mari ndoiziva chikwere ndochiziva chane nguva asi pane zvandisi kuwirirana nazvo orit ngatizvisolve ndezvei ndobva tapinda pa3 way kova wakatoblokana ndikati handikwanisi kubatsira kana makablokana chiandiblokana itiwane kupinda pa3 way call tiwane kusolva nyaya tapinda pa3 way call handi vanhu vakuru vandiri kutaura handika umwe ngati kune nyika yekurekure umwe ari kune nyika yekurekure handimona asi zvinhu zvepasocial media tazoteka kuchitichiri zina manje apazobudawo nyaya dzabudawo rai takakuleterana mari dzedzi apo takakuleterana kusvika mari yasvika payasvika kusvika yataura iti tawirana kuti ndoichabhadhagwa because pane zvimwe zvanga zvakaitikawo zvanga zvirivo muprocess iwo zvokuti kune dzimwe mari dzakanga kusubtractwawo munoona amicably zvikangopera ikoko so tangotomirira kuti mari chingobhadharwa sokuwirana kwadi kwatakaita azvinonge zvimwe zvacho zvichimbosvika kana kulive mufunge andimaona azvitombofamba because malive arega ndikudzei live idzi dzinogara kana dzagara panapa dzinoenda kuyoutube andimaona zviya zvokunzanzi kwai kuyoutube kunoripotwa kuchibviswa rega ndikutaurire ndezvekunyepa malive anongogara kuyoutube ariko kunzori handizoti evanhu vanotori nemari chaichaiwo arini avakabuda vachiita zvinhu zvavo zvavanenge vachiita zvisina basa kudii nanhasi ariko andimaona zvezvokunzanzi youtube inozovhariswa kudidi hapana the only way inovharwa page kana kuti gurupu hunge waita violation yemitemo yavo
handichimaona mitemo yavo yavanokunyorera palist iya ndipo kuita violation havatombozezi vanongodisabla group ndosationa group achigara akadisabliwa unenge watiti hakuna zvotanzi kune munhu aripota group rikavhagwa musasira munyeperana guys hakuna zvinhu zvakadaro vanotokupai reason maadmin kuti group ravharwa because vanotokupai mawarning maviolations kuti musi wakati ningi kana kuti admin ningi wakaapprova post yakadai that goes against our standard musi wakati uyu munhu akaposta ichi that goes mukachirega chiri mugroup menyu for the ningi kiri handika mopuwa kuti if you continue we're going to disable that group pakaita 3 more violations group munofuma pasina animaona ndo zvinoitika animaona so regai tifonere munhu wekutanga tinzo kuti nyaya yakamira sei because Keith ndakutadza ndichazondoita sei pamwana mudiki. Hello. Yes bainini maswera sei Muri sei? Tiri right muri sei? Tiri right. Tave palive kapana apa patiudzei what happened chichakaitika na Imperial Furniture. Chakaitika neImperial Furniture ndakaona post yakaiswa naMadam Boss. Chakaitika neImperial Furniture ndakaona live yavo vachiadvertisa naMadam Boss. Ichiri kunzi Dynamic Furniture. Okay, Dynamic Furniture. Yes. Ndakatorawo namba dzavo ipapo. So ndopandakatanga kutaura navo. Asi pandakaenda kutumira mari akandikana akandipa nezara akandipa remunhu anonzi Marshall Wilson Spango ndosara ndakatumira kuisa mari ndemunhu wakashandisa yeye kunotora mari kumukuru enderera mberi apo ndemunhu wakashandisa yeye kuti akwanise kunotora mari kumukuru ndezvarini zvakaitika musi wa26 February gore rino iri zvakaitika musi wa26 February gore rino iri until now hapana chatadilivhara pamusi wa26 February aingondiudza kuti sister tiri kuendesa zvinhu nemu tiri kuendesa zvinhu muna April akanditi zvinhu ndaendesa hanzi zvinhu zvava kuservice station zvakutoenda mateni hasi kufamba antonsangoenda furniture rafu kuti muda kundinetsa ende vanhu vazhinji vari kundibvunza nezveoda yenyu and then kusaipapo ndanoti ndoita sei achingonyepa every day matatu ake ese 26 until now kusvika asvika kunditi ndaripota kwamuri akanyepa futi akati ndiri kuendesa zvinhu mangwana hanzvadzi yangu yakatombobva kubrokwe akamugarisa pambare katunu akamuti ngagare kuma8 makuseni zviri kuuya nezvinhu oisa zvinhu zvake kubhasi mwana akagara kubva kuma8 kusvika kuma6 dzemanheru haana kana kuuya ndobva amuti sori kuuya mangwana kuma3 mangwana tuna kuma3 haana kuti zvekuita sei haana kuuya munhu akangogara that was end of April ndobva andichipizvo end of June ngauye end of June ndobva auya futi end of May ndobva auya futi nachakana chakadhivharwa achingonyesa wakatenga chii until now wakatengei ndakatenga makauchi ndikatenga mubhedha double bed okay ndakatenga makauchi saka zvinhu ndakatenga makauchi makauchi nemasofa nedouble bed nedouble bed nekitchen unit nemaketens anga akazonipa koti yemaketens anosona maketeni akanditi zvoniti nevanhu vanoita zvemaketens alright saka zvinhu zvanga uchitengerani nai munin'ini ndaitengera hanzvadzi yangu iri kumusha saka zvinhu zvaifanwa kuzobva kwarara zvichienda gokwe inakatoditi hanzi tinodhirivhara kuenda kugokwe ikoko saka uyu paakauya akagara kwarare munin'ina uyu akagariswa kusvikira kwavira ari muharare iye asingasabatiki mari yebhazi yekuita ma2 waya ruviri gwese ugwa makapiwe haana kana chaakandipa ndingaitobhadhara hey right hai pakaipa right so Keith don't worry zvinhu munchapiwa ndataura naye ndamudza angu zvinhu kuti ndichakuitira live every week kusvika wavhara hako business rako
kana kuti wasota vanhu zvinhu ende ndichaita saizvozvo ndichaita live every week kusvikira vanhu vose vabhadharwa zvinhu zvavo kana kuti vapiwa mari dzavo back. Saka mari yakabhadhara all in all mari zvese izvi ndinotenda chose tisimeri chokwadi. Mari yawakabhadhara ese imari pazvinhu zvese izvi kuti mumasofa mubhedha kitchen unit mari yese ndakabhadhara 640 US. Saka hapana chinhu 1 kana chawapiwa hapana kana 1 pawainzi iwewe bhadhara zvinhu izvi wainzi zvinhu unozviwana zvarini ndakabhadhara zvinhu pa26 February akanditi zvinhu zviri kuenda musi Friday akati zvinhu zviri kuenda musi Friday. Right. No, munoza Julie chinoitika problem inoitika ndeyekuti ava vanhu unoona problem inoitika ndeyekuti ava vanhu vanotenga zvinhu vanenge vari kune dzimwe nyika. Uri kupi munin'ini? Handiti waona. Saka kuti uinde paground kuZimbabwe uri kuCape Town neCovid inoyi kunonetsa mabhodha akavharwa. Handiti wazviona. Saka iyi 6,600 and what in wakabhadhara nemarands. How much was it in rands? But 600 is how much? Kuma 9,000. Right. Alright, munin'ina waita hako rega timbofamba nenyaya yacho yaKithi ndichatrai kumufonera ipo panapa tizotandaira semunhu anga chichema chaizvo kuti yei musanditirawo live yechichi wati because ndazosendegwa futi post. Hello? What? Hazvina basa kuti akachana seremoni, hazvina basa. Chiri important ndechekuti handitini ndakamuvinga paya nenyaya yako anotokuziva akakonfirma kuti anokuziva. Tikaita agreement akati chi ndiri kuvatumira zvinhu zvavo nemusi Friday kasvika pana chainda zvikanzi ndiri kutumira neWednesday. Saka zvokuti akatumira munhu kunotora mari hazvina basa, but ndine evidence kachibvuma kuti iwe anokuziva handika ende anokukwereta. Handiti wazviona. Hello. Plus proof of payment ndakachengeta zvese ndinazvo. Alright, rega timbokudonedza tinzwawo vamwe kuti vari kuti kudii tichigozozamba kufonera iKithi wacho. Probably arimo zvake mucomment section because ndamudza kuti na 7 live yako. Alright, asi nchange nchimutira live every week kusvikira avhara. Alright, sharp. Alright, gaiti TV tapinza vamwe. Right, nyaya kuti guys ndekudai so share live iyi kuma page ese Amuri. Share live kuma page Amuri, share page kuma page Amuri ese kuitira kuti vamwe vanenge vasina kuonawo live vagozoonawo munhu watutane zvake. Nokuti as we are speaking right now kunogona daro kuno munhu ataugwa naye masikati nhasi achinzisa mari. Pamwe munhu yari kutomukira mangwana kunotumira mari pamukuru. Hanimaona kana tarakutumira mari pafoni as we speak. Saka share live kuti vamwe vadi vanhu vaone. Ndosaka papa mchizoona chiti mozoti kwanzi maZimbabwe atidi kusupportana. Tenge chida kusupportana but zvinhu zvakadai. So guys, how do you support munhu akadai? How do you support maZimbabwe kuti akangobata dollar anodisappear? Utozopedzera waona kuti no, rega ndinoshanda hangu nevanhu vari trustworthy. Vanonyatsoona kuti no, vari trustworthy, zvavo zviri honest. Hanimaona because in the name of kuda kusupportana unopedzera wapwira futi mbavha dzakafanana Kithi Mpamedzi. Handi mazviona mascammers aya. Saka musashora pepa mukaona enyu vanhu vachimhanyira kuenda kune mamwe marudzi kuti ndoda kunogadzikwa zvangu ikoko because maybe vanenge vataona kuti kunonobuda zvinhu zvinu ikoko. Kwedu kumaZimbabweans hatigoni kuve honest to one another and we cannot be. Imagine matukirana atinoita tiri maZimbabweans pachedu and ukaona mwe muZimbabwean achishora umwe wake abiya vake achiseka abiya wake unoshamisika kuti muzimba iro yokuti mangwana tinogona kusangana ndikamubatsira kana kuti tinogona kusangana kandibatsira ari kudai. You be so shocked. Handi maona chiimagine iwe mupa mari chichinobuda. maZimbabweans ari kudzingisana pamabasa. maZimbabweans ari kuitana utsinye mukufamba. maZimbabweans utsinye pese. Hanimaona we are
our own worst enemies. Atigone kusimudzirana. Tinongotaura pano tichingopopota kuti hey ngatosimudzirana, hey let's support one another. But in reality atitosimudzirani maZimbabweans nokuti vashoma vari honest zvekudaro. Hanoona vashoma vari honest zvekudaro. Vazhinji vangobata mari cheko disappear. Hauchamuwani. Dzatove ngano kana ngano. Zvinonetsa. Nyaya dzakadai dzinonetsa. Handi mazviona. Saka musasvore vanhu mukaona vanhu vachimenya kuenda kunodhila havo kana nemagana kana nemakongolisi kana nerumwe rudzi. Handika musavasvore. Pane chikonzero maZimbabweans tiri vana Satani vazhinji vedu. Tave vana Satani famba nenyanga. Hakusina chinonzi rudo pamaZimbabweans. Hakusina chinonzi ubuntu kumaZimbabweans. Tinonyepedzera Sunday kuenda kunorumbidza Mwari kunonamata Mwari kutaura zveshoko raMwari but mukati medu mutakaora. We are deceivers. Tiri vanyengeri vekupedzisira. Tiri vanhu vakazara nehatred. Kuvenga kwatinoita kuvengana. Munovengana pachenyu musingazivani. Ukaona munhu achikutaurira zvinonenge achikutaurira unofunga kuti anokuziva munhu uyu. Handiwana apa haumuzivi. Utisa profile kutaurira kuti bhindura uko kwazvinobvera wakasvika utokuzivi kana kunyanga uko ukaona anenge imi handi mazviona. Saka zvinonetsa. That's why we sometimes opt kuenda kune makambani makuru atichiziva kuti ikambani yagara ine reputation. Ndikaendako I will never go wrong because vana museyamwa tinonetsa. Tangai magona kugadzirisa anditika right now kuti mugone kuwirirana nekudanana anditi nekufambidzana nekudanana cheko chaiko mukagona izvozvo then maybe just maybe hanomaona ndopangazotanga kuti vanhu vagone kubatana nekusapotana. For now sorry henyu vasikana zvinonetsa zvo zvemaZimbabweans izvi zvinonetsa pakati pedu right. Pane mumwe andakuseva number yake. Let's hope ari mu comment section. All right. Andiselina, can you please pin that number yekuti vanhu vafone for me? Ndipinirewo number yekuti vanhu vafone for me tingofamba na Kithi. Tichange tichimitra live every week. Iye Kithi wacho timbofona imboisayo number mu comment section. Andiselina vanhu vafone. Ndisirewo number mu comment section vanhu vafone. Hanzi we blame hurumende but pavai haina mbodzisa utsinye wakadaro. Haina kutidzisa kuti kana ndikaona munhu achiba should I go and steal because ndaona munhu achiba. Saka inini ndikaba guys vanonyetsoti ndofarira sisimeli vavai anditika vanobva vaenda kunoba here because vakaona sisimeli vachiba. What is wrong? It's wrong. Zvegovernment ndezvimwewo ikoko anditi but isusu pachedu anditika tikamira ndosaka ndiri kuti sum of andakuti vese maZimbabweans ndati sum of vazhinji vacho most of them vakatoipa kudhara. Not everyone. Variko vari honest though. Atiri kunyeperana senge mwana uya anonzi Cook Canvas okwarare ndakabhadhara mari ndiri kuno inini ku South Africa kunoko inonzi chicanvas ya ikaitwa ku Zimbabwe ikapera ku Zimbabwe kandisina munhu anouya nayo ikagara dzinenge 3 months iriko ku Zimbabwe anditika ndakabhadhara mari kudhara ndakatorelaxa zvangu. Hanomaona pandakazoona munhu aibva ku Zimbabwe akangoti kundaona munhu ari kuuya necanvas akati alright address yangu inamba yangu andifonere ende zveshuwa pavangoti vasangana vachinosangana vachinda vose achinopiwa ningirikiriya zvinhu zviya andimaona achitotakura canvas achina naye kundega achitoya nayo andimaona. Hello mama swera sei taswera isu mutoripo pachirongwa right now? Muri pachirongwa maswera sei? All right. Tatambudzika isu semaZimbabweans nenyaya yekuti munhu akati ari kupitira chakati haubhadharwi haakupe mari kana kuti mari inobva yangondonyura. Ini ndatombopostawo ipapa pasisimili ndikuda kuzovewo nelive yangu nekuti ndatambura neroja sisimili. Roja riri kumba kwenyu here? Roja riri kumba kwangu ini ndiri kunokucha ndokunokwa ndaona saka ndakachiti maina baba vaititekero kuimba iri kumusha mukadzi uyu anobhadhara paanodira sisimeli anobhadhara paanoda iye ndopa every time akaponewa namama kunzi nawo mari iri kupi anoti mai ndichaya nemari
zvinhu hazvisi kufamba hamaendi chadai asi hawendi mari saka ndatoshaya kuti ndoita sei nemukadzi uyu mama wakamboti haimbomira takamupa 3 months iyoyi vanhu vari kutaura kuti gavhumendi iri kutyangisa zvisinei zvinhu zvacho zvinondodaro nekuti rent board ka iri more favor to maroja than inini muridzi wemba nekuti unonzi haugoni kumudisa munhu saka inini ndoita sei saka muri kuti imi muri kunzi makaudzwa nerendi board yenyu yokuti musaburitse roja riri pamba penyu pamakavaka moga eka roja rakapuhwa notice anditika haasi kubhadhara saka chandoramba chikuchengetera chii saka apuhwa taenda kurent board yakachimupei notice saka the minute chigoti tsamba yekuti hausi takuitaisa nyaya kurent board rent ndopeyamira no problem rega 3 months dzikwani anditika 3 months dzakakwana mwedzi wapfuura agere mahara but agere mahara anongoti handisati ndawana imba nekuti rent board inoti augoni kuburisa munhu asati awana imba saka ndinofanirwa kumirira kusvika how long sisimeli munhu kuti awane imba. Haiwazve imi ndimakakanganisa kuenda kumarendi board kwenyu kwamunotaura isu hatiti zvamarendi board isu kana wangotedza kubhadhara rendi yangu chete ndongototumira vanhu vari kumba kuti ndiyamobudisa zvinhu zvomunhu pashi rendi board yei mutombo riko kune chinhu inonzi rendi board iripiko rendi board iyoyo ndodawo live zisimeri ndokutumira mari yangu yekubhadhara live yangu. Aiwa handisi munhu wekutumigwa wangu mari handibhadharisi kuita live munongouya ndoita live aiwa yeairtime hoye kumwe yeairtime yekumufonera ka munhu kuti abude uripiko imba yacho iri imba yacho iripi iri kuchitongwisa kwarare ndivana kwarare mukonyo isusu kwedu kwatine dzimba uko ndinongototi wanetsa hasi kubhadhara domanya boys nemupuwa $50 munhu poyembe pazhe dzinotobata dziri panze magedhi atokiwa mazikiya toti nti yotombogara 2 months yakadaro tozozviona pamberi apo zvokuneswa nemuneloja naimi aiwa saka ndoda live yangu nekuti mutaure naye ataure nyaya kwaimi zvemarendi board makanga mazvihwepimi satizizii zvemarendi board isu bhodhi racho riripi iroro ameno sesimeli takachiteka zviri pamutemo chiteka zviri pamutemo zviri kudiwa negavhumendi handiti makanga mataridzwa nani rendi board iyoyo rendi board yacho iri kupi mauyu maofisi emarendi board ari munhingikini muharare mutaunja yemuharare muyamia saka unonyora tsamba yako here muroro wangu haimbatsiri muona manje saka taitiita zvinhu zviri pamutemo even kana kumapurisa takaenda kumapurisa mapurisa akati no munofanira kuenda through rent board muona manje kwanzi tendekai natendeka isole jehovha melisadaro ini handina zviri kuenda kure tendekai kana usina kubhadhara renti yangu kana pachita chitosi chida kudii ndinotodzi kwai vanhu havadzingwe munonyepa ini ndiripa ndadzinga vanhu kanokwana kuita hamunotikanganiko seisa ndasunga ini rendi board yenyu ndofunga ingori kuharare kwega isa hatina rendi board kunana kumapurazi kunana gweruko tinongokutamba rafu unongo mawindi angu indai munobvisa munhu wokandigwa hembe dzako panze because iwe unenge uri munhu anenge achitori neproblem unenge utori problem saka ndochengetera chii munhu unogarira chii pamba panenge usingabhadhari pamba pangu usingabhadhari rent wakangogara kuti go ndokuchengetere imba iyi unenge uchigara moka iwe muridzi wemba unenge uri kure handiti mazviona anenge achiboora madziro wakamutisa boore madziro anenge achinamira machingamu kuzibaba vanisa machingamu ka machisa machingamu aya vana vachisa mapepa kumadziro inenge yakuda iwewe animaona yakuda iwe kuti urinovheta pamunhu asi kubhadhara mari yerenti come on guys kuzimbabwe isati zvisi zvinonzi rendi board muchii zvinonzi mutemo imi guys musanyeba imi mutemo wokuzimbabwe wokubuda wokuzimbabwe unoti rendi board inanditozi nditenge kutozviwa nhasi tinokanda pachesu embe dzevanhu aiwa bandizigadzirireyo sisimiri live yangu ndoda live yangu ndibhotaura naye apa ini asandoda kuinkludha mamanageti nekuti ndikona sekuti makagara maita mistake yekuenda kurendi board ikoko ndo pamagara maita mistake ngati mangodhila nemunhu mega makanyarira kuti si
Ndio zvamaide mangoita mungani mangobhadhara mangotaura kuti right pane vanhu vari kuuya natuma hama dzangu kuti ubude mupad vachauya kutaura nenyaya yemba hama dzichisvika buda panozouya rendibhodi ichiti furu mapurisa aya zvinhu zvatove pashe kudhara magedhi atokiwa vari vapasi toona kuti aigara pashe here nekusingapendi zvinonzika makandobata zvinhu zvemunhu anogona kuzoti pamwe mamune 5,000 US yangu yanga irimo masara machi kunazvo zvakapera kudhara zvezva nezvikuitika zvinogokudikwa nezvakezvo imi saka ndotobokola iwe alright no problem tozotaura kuseri alright tozotaura kuseri gaitimbo alright sharp gaitimbodzokera kuna yakithi alright tadoshamisikawo nerendibhodi nandizivi toshamisika toihopa ndiri kune rendibhodi sikwedu kunena gweri ndofunga hatina hello yes maswera sisimeli rendibhodi mama varipo palaini apa Harare nechitungwiza musatombotamba henyu rendibhodi itai zviri proper zvokupa munhu notice ari kurambira muzve naye andiseni nani muri kuwaira zvekutaura kana tamuna kuwisisa munhu akapiwa notice anditi asi rendibhodi inoti mutemo wayo kana munhu asina kuwana imba haabvumidzwi kubva vakamupa 3 months 3 months apera hasi kubhadhara rendi ari kungoda handisandawana imba saka chodai ndingave ininiwo ndikuloja ndinogara rimwe gore nechikuti handisandawana imba handisandaiwana because rendibhodi kuti kagara haabuda asina kuwana imba muri kuona pane mistake amene wekurendibhodi akabhadharwa because mukapa kurendibhodi Harare haisi kutambisa zvechuwo hauite fani unorara uri kumasales ukaendeswa kurendibhodi kurendibhodi Harare zvairi kuita ukapa munhu notice proper notice muchinyatsosainirana kuti ndakupa notice iri required handiti kana munhu akaramba kubuda ukadzokera kurendibhodi ndiyo inodzokera kune roja ichinomudza kuchibuda inini ndiri one of vanhu vakaendeswa kurendibhodi neroja mukatosungwa sisimeri bhodi iri kuharara haiite fani haisi ndofunga kunana gwera hatina edu marendibhodi haisi ndosaka ndolakireni munhu wangu ndakamupa notice 3 months anga asiri kubhadhara rendi saka pandakamushedzaka akakurumidza kubwaira ndakamuti uyai tiite agreement yekuti mubhadhare pashoma yamuri kuowa saka akauya nechitupa chake tikafotokopa akatosaina but asingazive kuti ari kusainira kubuda mumba ndobva tatomupa kopi iye haana kuverenga akaenda nekopi after 3 months dzakwana ndikati aiwaka chibuda ikapamba pangu zvikanzi hapana kwachiri kuenda handiendera kurendibhodi nini inini ndini manje ndakazoshedzwa kurendibhodi zvichinzi muri kudzika munhu zvisiri pamutemo musina kumupa notice ndikatopiwa time nedheti rekuuya kurendibhodi ini muridzi wemba ndini ndakutopiwa time neyepa yangu kunzi uyai kwakuenda kuya imi muri kudzinga munhu zvisiri pamutemo sei mutemo unoti kana 3 months dzapera asina kubuda imi munofanirwa kudzoka kunoku zvino imi makamuaprocha ndikati aiwaka ndakamuaprocha handina kuziva kuti ndinofanirwa kudzokera asi ndakamupa notice zvikanzi tonei notice yamakamupa ndavarakidza ndovarakidza nekopi yechitupa chako ndezvako here izvi wakasaina here akanzi that particular day that particular day iyo yataenda kurendibhodi zvikanzi by 5 o'clock unofanirwa unga wabuda. Do you know what she did that woman Zizimeli? Akatsvaga imba ameno kwaakaenda akabuda akasiya tema mawindo ese pamba akatora piki akaenda pafireplace akatema fireplace yese akabvisa madoo handle emba yese kubva akiya front door nekitchen door zvine mabhazi mukatika kubva akiya zvese izvozvo kubva abvisa makii ekukiya main door ndo akasiya poster through the letterbox apa akiya gate futi kuzonotsvaga locksmith kuti uya undi unlockero kupinda muyadhi so sisimirika unomira unopusa apa usikuziva kuti aenda kupi akufonera yati tabuda pamba penyu chiendai makiita siya muletterbox. Rendibhodi iri kuita zviri very unfair kuvanhu asi tiri kutoripoterwa nemaloja kurendibhodi uku kuna Mwari. Iwo muridzi wemba kana
ina handingazivi hangu zvero ndimi munenge maenda kunoripota kurendibhoti kwenyu isati toizive takotoiwawo nhasi nezverendibhoti nangu handizvizivi asi anamboita problem ini ndinozitongotumana kuti ndaimokandira munhu pashe vanhu vanongokandirwa pashe ini handitozviziviwo zverendibhoti ndatotanga kutochiwa nhasi asi ini handisi kuzomira bhora angu ini ndakazvimirira handisi kuudza vanhu kuti muite izvozvo but ndikureva ini ndakazvimirira bhora mberi nekuti vanhu vemawindi anonotora vanhu achikanda pashe ini ndakazvimirira zverendibhoti iyo tozoiona kana yauya kwandiri zvinowanzoitika kuharare nanachitungwiza ndokune rendibhodi iri very active. Okay, ashua nokuti isati zvizivisu. Alright. Thank you very much Andiselina. Atisi kuda uyu Kithi uyu uda kutovhara live rekaiti ite zvakithi. Zverendi zvichauya. Tatowanawo zvimwe zvekuti tidzidzewo tasingatozvizivi. Alright, bye. Alright. Ndisirewo ndipindirewo number. Andiselina ndipindirewo number guys. Ngatidzokerei kunyaya yaKithi yerendibhord yagara iri kutongouya naMoms nenyaya yavo yeloja ravo iri. Antika. Saka right now tiri kuti ngatidzokerei kunyaya yaKithi because Kithi kwanza anozviti mwana wani amene mucomment section. Saka ngatizofunga kuti pamwe zvaanenge achiita zvashanda handimaona. Saka isi tiri kudzokera kunyaya yaKithi. Kithi kwame Imperial Furnitures. Ndoda kudzokera itozoiona because alright. Hello. Ngatimbomira zverendibhodi tozoona pachikamu chinochera toda kumbopedza yaKithi uyu nokuti makutovhara nyaya yaKithi. Makutovhara nyaya yaKithi. Aiwa ndisirini ndikola vafona ndisirini ndikola regai timbopedza iyi. Saka tikuzoya nadzo tikudzoka nadzo regai timbopedza neiyi yaKithi. Alright, thanks. Alright. Right, hatidzokerei kunyaya yaKithi, ngatidzokerei kunyaya yaKithi guys. Right, vakabigwa naKithi ndikuda vanhu vakapa mari kuna Kithi chete. Vanhu vakapa mari kuna Kithi chete ndovanhu tiri kuda right now. Kola hello. Hi Susmeli. Muri sei? Mushe triple. Ini ndakavharwa mari naKithi paMilsh. Alright. Kithi pami akaposta pa page raWellens Mujuru achitani arikuita offer arikuita sales headboards beds evana. So ini ndakabva ndaita order yemubhedha wemwana headboard. Ndobva Kithi pamato nditi ndobva ndatoti zvikandise wedu iri kutopera manje tikati alright. Saka chitondisira ikwanise kutenga. Ndobva atitumira imari because tenda kutenge material. Ndobva ndamutumira akandipa zita randakashandisa rekuti Jacob Nyamukondiwa. Ndobva ndakatumira mari neWorldRemit. Kondiani zveJacob uyu futi? Ameno ndo zita rakandipa rekushandisa paWorldRemit Jacob Nyamukondiwa. Ndobva ndatumira 200. Right. Hold on. Kithi is calling. Donai. Alright. Mozofona back Donai. Yes. Uno request a live, you call, you don't request live. Pana batite zvoku request ma live. Tinoita zvokufona so zvawaita izvozvo. Wedzera volume yako atisi kukunzwa. Isusu atisi kukunzwa. Uri kutaurira pasi atisi kunyatsa kunzwa. Iwe wedzera volume yako kuside kwako ikoko. Volume yangu yakatoguma panapa. But manje atisi kunyatsa kukunzwa manje. But anyway, it's bo enderera mberi. Tingakubatsira nei naKithi kwame Imperial Furnitures. Aiwa because apa pana ma issues akawanda ari kutaurwa panapa. Pana issue yekunyepa here apa. Ende ma issues ari kutaurwa papa akawanda handitika. Pane yekunyepa here naKithi pane yanyepa here. Kana ndichitaura handitika ndosaka ndakamirira ine business rangu. Ndosaka ndakubvunza kuti alright pane ma issues awanzwa akawanda ari kutaura iwewe. Sofa pane yekunyepa here kana iri pekunyepa kuti yakati kwanzi ndeyekunyepa. Ma issues ari kutaurwa handitika. Yekunyepa hapana handiti. Okay. Asi yekunyepa hapana. Alright. Ma issues ari kutaurwa handitika. Asi at the same time handitika. Asi kureva kuti I'm not in business ndinongotora mari dzevanhu. Handitika. Ndichishandisa for personal use ndichita zvandiri kuita on daily basis for the past 3 years. No. Handiti. Handisi kuita izvozvo. Zvekuti ndine zvikwereti zvevanhu pane furniture imwe isati yaenda. Handitika. Izvozvozvo I'm very aware of that and izvozvo I'm admitting on that. Handiti. And I think imi makambofona ndichimbofonawo for a long time kuti zvaita sei handitika. Chikuti ndikutaya kudai so ndikutaya kudai muchiti hausi kupedza nyaya dzako sei handitika.
but then every time that you speak to me and it ndinotaura kuti I'm working on this, I'm working on this, I'm working on this, and which is not a lie. Can I intervene there? Can I cut you, Mbijan? Can I cut you, Mbijan? Right. Kithi, kana uchitanzi zvoini, you are working on it. Paunotora mari yemunhu uchiti kune munhu ndokupa zvinhu zvako Friday. Unenge uchizama kuita sei? Friday yosvika and then you don't go zvopedza gore. Wotanzi I'm working on it. Watora mari yemunhu this year, next year yosvika usina kuendesa. Unenge uchizama kuita sei? Nyaya yemapending deliveries iripo handitika. Haizi nyaya iri kukonzwa nesituation iripo izvi handitika. Inyaya iri kuzwa nesituation yakapfuura handiti. Yey, tipewo ka situation tizive. Ita uchitsanangurirawo situation yacho tizive situation yakutaura ndeyechii kuti tinyatsofambirana. Exactly. If you check handitika, I've been running this business handitika. Pakatanga kwe first lockdown, there are people who paid their money to me for the furniture. Some of the people handitika, pane vanhu vane zvinhu zvakadeliverwa handitika, zoti mukatobvunzawo pana pa platform kuti wakambopiwa zvinhu vane furniture iri kuuya kuti yakabva kuuya even nezuro ndwanani. I'm sure amushaika na one. Mira wakadaro tibvunze. Nai guys, vanhu vari pana pa 600. Kwai pane wakaindisi wakapiwa furniture nezuro. Kana uripo wakaisiwa furniture nezuro iwewe, wakanga wabhadhara mari wakaisa furniture kwapiwa furniture nezuro. Please nditaridze unokuisa chiwoko mu comment section. Ndipewo chiwoko mu comment section tuone kuti uripo zveshuwa nokuti tapiwa reference utivhunze. That means uri mu comment section ande tuone. Taura? Saka if you check pakatanga lockdown nekutanga ndopata ku affect business. Because pana vanhu vakabhadhara mari dzavo, wabhadhara mari dzavo handitika. We got into lockdown. Pakazopera lockdown handitika. Things zvinhu zvakaya zvakachinja. Maprices ese yakakwira and everything. So what was I supposed to do handitika? I was supposed to work in handitika and cover up mari idzodzo. Ndotanga ita production chodzera mari dzangu so that I could deliver zvinhu zvavanhu. Keith, let me ask you. You are unogara ku Zimbabwe. Hold on. You are a businessman, right? I'm also a businesswoman, right? Chirotsenga ichi business rakafanana. Anditika. How do you want to go to Zimbabwe? You know, situation yeku Zimbabwe. Kuti unomkamangwana zvinhu zvakachinja. Unomkamangwana price akachinja. Why do you keep on taking mari dzevanhu? Uchitemba kuti ndichanotenga ndozoita. Uchiziva kuti mari yeku Zimbabwe inochinja anytime. Zvinogona kufamba zvakakwira anytime. Ku Zimbabwe kusokuti ndichazokuona next week because mangwana zvinhu zvinofamba chakachinja price. Why do you take mari dzevanhu chidaro? Why don't you wait up until wapedza vakataka kubhadhara ava then uzokoleta dzimwe mari dzekumashure? Ipapo sisi millions vayakakondinyesa kusanangurira iye handitika. Ipapo ndiri kupanzwa pamuri kutaura. Padavire. Hello? Padavire. Ipapo ndiri kupanzwa sisi mail. Azoone zvinoitika manje sisi mail handitika. Inini mamwe ma-orders akasauya handitika kuti ndiite profits from that money so that I can cover up some things zvekumashure handitika. Apana chinofamba sisi mail. The main issue tanga pakuti zvinhu zvakakwira ndine mari dzevanhu handiti. Mbedha waita $90 production cost yangu nezvakaita 140 ende munhu akabhadhara mari ari kuti inini I need my products to come through handiti. If I don't take new orders ndikasada profit pamari iyoyo ndichideliver zvimwe zvinhu handitika, my deliveries even cover up pending issues they are going to stop. Hapana anything chinozokukavhika. Why? Because I'm trying to cover up zvinu zvekumashure with. Okay, look at this now. All right, and I don't know what kind of a businessman you are. Look at this. Uri kutora mari dzevanhu right now ndoti ndiri kuda mbedza. Wonitra mbedza inini, wotora mari yangu inini. Wonitra munhu wa 2018 nemari yangu mbedza. Handi wokava munhu iyeye handika. Pauchazoda kuita pauchazosvika pandiri inini palisti yekuti wauda kuita simili mbedha wavo. Already production yaenda kumusoro. Zvatokwira zvinhu izvi. Kuziva zvinhu zvinokwira every week. Handitika. Then wakumirira umwe munhu achabhadhara mari yake ari kuMerica kana kuti kuAustralia kuti ukavhewo simeli panichasvika inini. Hakuna business rinorana saizvozvo kunge rikuna namatomasi ekumusika. Hakuna business rinorana saizvozvo. Kid, that's why the mistake is. You are as a businessman handitika Keith, you should be having autange business usina mari. Keith, hautange business usina mari. Unenge une mari yako inenge iri paside kuitira zvinhu zvakafanana naizvozvi. Handi pakapa zvakaipa the first mistake payakaitika kuti zvinhu zvakwira wakoleta mari dzevanhu. You were supposed to fork out no inonzi sacrifice your own money into your own pocket. Handiona, then you cover these people. Zvinhu zvavo zvoenda. Loss yaitika kwauri. Then vanozouya wakuchaja waisa maprice ari kumusoro maprice achinja. That's what you were supposed to do.
Andiona not kuti unomirira kuti anzi udai hakuna business person anogara asina mari paside. Mari unogara unayo wakaiviga pasi pemubhedha ndo chokwadi sekuzimbabwe kwenyu because you can't go and put it munikikiri mu bank. Saka unotoisa mari yako mumba paunosati ndoviga mari yangu. Handi zvikabhaja iwewe unotora mari yako watoluza mu business I win or lose. Kitu chona chakadai unotombodona mu lockdown. I want to tell you the truth. Kitu I own a power kuno kuri kunzwa wadoni gadzoki anaye akuda kuti pazvimaxizo ke zvakuda kuti pazvishandizvi hazvishandi kuti kwanzi ndotora mari dzevanhu ndichizobhadhara uku ndichitora mari dzevanhu ndobhadhara uku uchidaro. Saka paati zvisvika kune vakatenga 2021 ndigore ripi vanhu vanenge vachingocomplaina ka asapera data. Guys, ndida kuudza chokwadi mu lockdown mutakanyura pakatanga lockdown papa ndida kuudza chokwadi andisina tombonyepa guys. Andika pakatanga lockdown takanyura because remember zvakaitika pa lockdown papa takanzi kwakangonzi varai animaona akuna machida kuonekwa chifamba mu street. Hello yes warugo asuri kufona usina airtime yanga yakati right. Ndikuda kuudza chimwe chinhu wanomfana chinoitika tera weka inini ndine kabhawa ka business kanga ndoro hana kunoku anditika kabhawa kanga ndoro hana kunoku. Unoza pakatanga lockdown level 5 unoza pakatanga le kunoku South Africa kunoka hatina kupiwa warning kana udzikudi kwakangonzi kutanga na 12 manheru everything should be shut down. Antika hakusina and isusu takanga titori pa disadvantage side. Ona bawa risirangu rekuti isini my name ndinorendera munhu uri kunzwa uchirendera munhu kudaro munhu anorenderwa uyu angasina ina South African hane ina zvokuti andisi kushanda ari kuti ndoda mari yangu yerendi andiri kuzviona. We had to fork out taibvisa mari savings aida tinawo tichibhadhara kukipa chi business kuti tisingazivi kuti rinovhugwa zvarini. Andiri kunzwisisa pane vamwe vanhu vandichitokweretawo ipapo like izvi zvakafanana SAB anditika yedoro SAB yedoro unenge wakakwereta doro andika kana wakatora doro ikoko vanogona kuya kuti how many crates do you need havanokupa andika uchibhadhara. Unenge watora maybe mawhisky kana mawai kana machi watora andika every time uchabhadhara anditi lockdown yauya kudaro lockdown vanenge vachida mari yavo. We had to fork out from mari dzedu kuti uende kunodi kunobhadhara ikoko usasara uine chikwereti. Saka iwo what kind of a businessman asina kana any mari yauna uchiziva kuti zvinhu zvokuZimbabwe zvakamira sei. And takamirira answer Keith. Saka because if you check at business rangu ni sismeli pandakatanga chikuzani kudai the first days last year I think takataka last year aditika I told you business rangu rakakura say it's not a business loan zone ndina offices akawanda ndine zvinhu zvakawanda aditi it was a business that was running from orders only which were coming through whether is it local or whether is it outside and until to date aditika kubva 2019 kusvika izvezvi that is how I'm still running that business. So there's pasina anything aditika there's pasina anything chiri kutengwa kuti anything vanhu vari kuuya aditika. Do you think kuti dai chiri pana vanhu chiri kumira ndakatara kuti ndikuita zvefurniture kuti ndikuita zvokunzi tora mari dzevanhu. Saka vanhu vari kuuya vachitenga ka ndozvauri kutaura iwewe. Saka vanhu vachiva vachitenga ka chigadzira maorders evanhu vauno va 2018 29 because chokwadi ini ndichenge ndichingove pa live every week ndichikutaura zvaKeith andiwaona zveImperial Furnitures and that won't be nice truly speaking. That won't be nice. I'm telling you how recover Keith. Tatembotaura nenyaya iyoyo anditirika live nekudasa even ndikadzinesa business andinochira protector izvezvi anditika even nema live aya anditika things will only get worse anditi. Yeah, because you caused it, you pushed people. Look, let's look at the scenario owner. Let's look at the scenario yemkadzi uyu otaka dlane kuseri we $640 yake. I came to you ndikakupa time Keith wona gadzisa zvinhu zvamai yavo ndikuisa zvinhu zvavo don't worry simeli ndakunzwa ndikuisa zvinhu zvavo neWednesday yosvika nothing happens. Sure ndatotsvaga mota yatobuda pane at one point when you said mota yatobuda tikati zvinhu zvaenda uchinyepa handika mota haina kubuda antiona Friday yasvika futi nai Keith asi don't worry zvinhu zviri kuenda unenge uchingodaro handika. Saka destroy your business rakapa ndiani. You destroyed your own business weka. On that note
Anditika, sisimele ndikupanzwisisa. Anditika, ma-complaints yavanhu manzwisisa zvamukutaura. Ndiri kuzvinzwisisa as well. Anditika, hapana chandiri kuramba. And the main issue iri panapa ndeyekuti whatever pakakanganiswa kuti whatever is going on anditika zviri kufanira kugadziriswa. Anditika, and ipapa handisi kuramba. Right. Iwewe the only way yauri kundistopa iwewe ka yauri kundistopa kuti madhayaries ka ifamily yangu tikangoti ngatikusapota tokukusapota kana zvinhu zviri straight. Usakanga muipapo handiti. So the only way yekuti isusu tifanishane newe tina mai ve640 vekutanga handiti. Order iyi tinoda kuziva kuti panapa izvozvi right now as we speak tikuda date madhayaries ari panapa 1566 vakateerera kuti live magadgets amaya maproducts amaya ari kuendeswa rini. Let's start from there. I'm sure order because that is some of I'm sure musi weSunday dati tipe date iwe tipe date kuti nemusi weMonday sisimeli live zvinhu zvinenge zvainda kana kuti pandodzoka nelive palive neMonday pana pandotopa feedback kune vanhu vari pano kuti zvinhu zvakainda zvamai vaya wamuchaita live yenyu imimi musi weMonday sisimeli anditika you will be giving that feedback anditi yekuti zvinhu zvakaenda and I'm sure kuti I won't allow kuti muzoite live kuti takawera zvinhu zvakadai so zvakasai right. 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 Ndimai, all right, hold on, Keith, ngatifambirani. Saka tati kuna mai ve650, it's sorted. Ve Captain Antika. Monday, order yavo inenge yatove eko kugokwe. Monday, vanenge batove kugokwe, anditika order yavo inenge yatoshika kugokwe Monday. All right, saka Sunday, uzvinenge zvako extension right tapedza kune baba let's go kuna Tinofara Chivaura unomziva mukadzi ari kuAustralia. Yes, I know it. Right. Tapedza kuna mai ava Sunday zvinhu zveorder yaTinofara Chivaura iri kuwanikwa rini. Inzwa sisimele ndingathina nditika muri kuona zvinhu izvo zviri kuti zvinhu za Australia nditi zvinhu izvozvo it was supposed to have been 5 items which were supposed to have been delivered anditi. But unoona Kithi zvaunoita unondirwadza so unoona Kithi unondirwadza because you had the potential, you have the potential. Look vanhu vari kuorder 5 items ka 1 masofa kitchen unity mbedha kana tune headboard ka 1 ndo vanhu vari kuitira izvo zvinhu zvemacustomers ako Sisimele inzwa isisimele anditika there is something that I want to say anditi I know kuti vanhu vari kuorder I know kuti problem yakaitika but problem iri kuitika kana kuti it's my fault in this I do understand anditika maybe with the way that I handle business and everything anditika but then speaking right here anditika chitaura mimi believe it or not but then sure kuti apashai munhu anotinenere this past Friday yatava ino anditika ndakana ndiri road from Sishavani kuya kuno kuGwarana ndaenda Sishavani 13 mabhizi ndakano deliver nemasense emasofa and that evidence is there. The people we have confirmed if you go on the Facebook. Aiwa ina ndisi kutsvaga vanhu vako macustomers ako wakaendesera zvinhu ndiri kutsvaga macustomers angu ini handisi kutaura Kithi handisi kutaura zvemacustomers ako ekumastrits kwa wakaendesera zvinhu andika good for them ini ndiri kumirira madhayaries family yedhayaries yangu yausina kuendesera zvinhu ndova ndiri kuti ndikudawo kuti mota ibude ine Sunday yakanaka kumukadzi weAustralia uiro kugokwe zvinhu zvinosiyiwa ndova ndiri kumirira avoka pavo good for them handiona kovedu vepano vanowana zvinhu zvavo rini mukadzi uyu Tinofara Chivaura tinoda date but then at the same side to make everything fair anditi whether vanhu vakadhilivhwa anditika they are also family wavasina they are also family I'm also aiwa vasina vamwe vanenge vasina kuuya kuzoripota kwandiri handikaona Kithi ina handingarepresenti vanhu vandisingazivi kaini nokuti handitozivi kuti unenyaya dzakadaro wedha ndedzechokwadi ndedzekunyepa unogona kunyepa ndakaenda kuzviya ndikanodhiropa zvinhu usina kumbosvikako handiko ini ndiri kudhila nezvinhu zvine evidence V11 saka vari kundiudza nemuromo wako wavo ka handina V11 ndiri kuti zveshuwa kune zvinhu zvakaendeswa kune zvinhu zvevanhu vakanga vakaodha vakaendeseko ndiri kudhila zvandine V11 ndo family yangu iyoyo nokuti ndo vakauya kwandiri ivavo. Can I just ask something? Vunza. Do you think that inini I would be here and trying to fight all this and trying to protect the name just for the sake of protecting the name kana ndiri mbavha? Mbavha dzinozviita zvenewe Kithi. Mbavha dzinozviita sterek. Asana mosangana hangu nazo but then inini isitosangana nazvo ufunge panapa ufunge.
Anditika, ini the reason why I'm here. Everyone, anditika, arikuti zoni ane independent yainayo, ane chikwa ndi, anditika. I just want you if you can take this number, anditika. The person comes through straight up, anditika. Kana chiti, and they suit her and I and then Jupiter say, anditika. I want to speak to everyone. I want to speak because some other people. But this is what you have been doing, Kithi. Wewe vanhu vangu vachitaura newe anditika, but iwo usingasa respond uchiwa pama false promises. Okay, let me do like this. Let me allow these people to call right now. Vataure newe pano pa live takateerera. It's okay. Yes, right. Guys, and Selina, what happened to that number? What happened to that number? This is a real number so that van vese varku vane marriage pending kuna Kithi vabe vataura naye tutakanzwa. We will take his word today. Zvachataura pano zvatoda kutora word rake ro kana vawirirana nevanhu chi varikuzofona pana pa vane mari dzavo vane ma orders avo. Then totangira ipapo already ndozati uyu wo kept on sorted Sunday order yake inenge abo. Antimaona right. But tine vamwe saka tipe your number and Selina, please tipe your number munikiri mu comment section. And Selina, can you please pin the number in the comment section? Iri kufonwa nema guests. And Selina, are you there? Cherry. Right. Number yakapinwa, you guys. Can you please call on that number right now? Kitha Dr. Nemi is takaterera. Varku Australia, please call on that number. Whoever it seems as if you are quite a lot in comment section. Antika muruku chemba muruto zivanista rakudara dynamics and what number iyo please phone ipapo antika tinzwe kuti zviri kufamba sei. Tinzwe agreement ya murukupana na Kithi pano. At least Kithi is here. Ndochinhu wacha namtenda kuti he was man enough kuti ndikandende pa live ndinotaura nema victims angu. So for that we thank him. Hatidi kutorero chakanaka chaita. For that we thank you Kithi kuti wauya pa live ndinotaura nema victims angu. Ma victims chifona iwo kadya kutinyadzisa. Hakuna ngunjira mu comment section msingafoni chiva imafoni. Kithi wacho is a good looking guy. Tishati tiri mwegoro charoora pa diaries apa nakuti unotoluka luka utanga noita utsotsi saka tokupamuka chose. Nai. Guys, phone ipa ningikiri pa number yakapinwa iyo. Phone ipa number yakapinwa. Phone ipa number yakapinwa iyo. Phone ipa number yakapinwa. Because iye anfa kuzoyapa number iyi. Ishtigatoni. Pane number yakapinwa my sister and munofona pa number yo because apa toda kuti Kithi agare ari papa. Alright. Right. Where is Kithi wacho ngauye katinzwe? Here, hello. Hello. Hey, she for volume bora iteka ndikudrop and try kuti start my phone maybe ndo ine volume but mina kudrop and phone back. Rega ini draw ndimbo ita on off and on volume apa ncha wisisi kuti nde yangu here. Because you are going to school tomorrow, okay? Rega itone. Saka vandati muri kufona pa number dzandakupa izo dzakapinwa apo fona ipapo please. Let's see here from Kithi. Timbonzwa vanhu Kithi kuti vanhu vanoti kudi because at least auya panapa. At least auya avuma kuuya. That means let's give him the benefit of the doubt kuti maybe adagadzisa zvinhu nevanhu. Ndo vana tichida vakadai zvinhu zvotaugwa nditi zvinhu zvotaugwawo zvopera opa vanhu zvinhu zvavo timboona. Pai kids iri kure. Kids iri kure. Dzipo. Ndichauya nadzo. Ndozvandikuti ndoya nadzo. Ndoya nadzo izvozvo. Handisi vanomboiti busy because ndinongesa munhu palife ndobva ndatoya nadzo. Hello.
right but still volume yako ichiri low but I hope tinokunzwa right takamirira maguest ako ari kufona kuti afone tinhu uri kunzwika ko but uri kunzwika kure uri kunzwika but uri kunzwika kure right gaitimirire tinzwe vari kuningirira vari kufona vacho guys vari kufona namba dzakapinwa apo idzo namba dzakapinwa apo fona ipapo apa kithi unondisappointa apa nebeauty yaunayo hendisamesa tanditi kuda chazororawo pano padiaris zvinoda kuti apase kutsotsa vanhu he kana chitokutsvakira mukadzi pano padiaris unoluka kaiwe then wapawo vanhu zvinhu zvako bhizinesi zako tichifamba tichitokumaketawo panapa zvichienda zvinoda kujuta vanhu mani aiwa pavanhu zvinhu zvavo zvikangopera chete zvitoita right gaititori vana kwai winda usiri kusekerera dzita achitaura ndiri pabasa kakusekerera chii ndiri pabasa halo kola maswera sei right Keith is here taurai naKeith mukoma Keith right here hello ndini sise kuGermany wamkatora mari muna March ndikaya kuZimbabwe ndikakutsvagai mukanditinduye panumber 86 Mount Pleasant ndikasvika panumber 86 paMount Pleasant amutombogara ipapo amutomboripo mukanditinduye kuna Glenara ndikasvika pamakandiudza pacho kuti ndiuye manga musitomboripo ndikaramba ndichikufonerai futi hamuna kudayira sisi vekuGermany wekuGermany akauya through Wellens mujuru mukatombotarwa nemi naWellens muchinzi mundidzosere mari yangu mukamupromisa kuti muri kundidzosera mari yangu yamusina kundidzosera machatsi ese ndinawo ataitaura ndikakuudza izvo mukadzi wekuAustralia wamukatora 1000 ndikakutumirai machatsi enyu nemukadzi wekuAustralia mukatora 1000 muna January mukati no vanhu vanondinyepera but ndichadhilivhara zvinhu up to date mubatike pafoni yenyu munoshandisa zita renyu munoshandisa zita rekuti Jacob Nyamukondi ndio handisi kumbonzwa handisi kumbovanzwa sisimeli hamusi kunzwa alright taura Keith ndovasi ndoturikirai Keith foni yako iri kunetsa kosa businessman augoni ungofona direct here foni yako haisi kuyazonzwika iyi sa businessman augoni ungotifonerawo here direct fona direct sa businessman gara ipapo makatonyepegwa nepekugara akanyepa akatanzi ndiri kuMount Pleasant aitsi business yangu riri legit tichitouyai so inini kuti ndizofind out is a scam ndaingogoogla zita rake and then ndobva ndatoona panga pakane musikana anga akanyora alert paFacebook kuti be careful there's a guy weImperial Furnitures anonzi Keith Mpame chichi and then ndobva ndafonera musikana wangu paFacebook ndiyakatozondo andei ndiyakazondodzwa kuti anojuta vanhu akatotijuta. There's actually a lady who was a judge kuHarare but now she's in Australia. Akamujuta 1000 mukadzi wachona handamutaure palive but ezvinosvika Australia it's 2 AM saka ati handikwanise kuya ndichazoona mukadzi yakatombotraya kumusungisa akatombosungwa akabhadhira mapurisa akabuda. Right Keith yeyo nyaya yako uri kuiziva it was supposed to go back on a Tuesday kasvika zvinhu zvisati zvaenda wakati zvona handishandi zvimari pesi zvese handitika zvinhu zvangu ngazvidzokere back kubva kwangu nemari handiti saka what happened inini I was not local by then. I made an effort because ndakaita apo ndikangoti week isiku handitika ndikatuma my gas ndikati please zvinhu zvakadai zvakunetsa can you please take those things back handitika muzidzosera kupi kwezvinenge zviri ndikatofika tsvaka yangu ndikanosiyiwa bheki kumasasi handiti zvasiyiwa bheki kumasasi
makatodzosera kumasasa pakeri saka muchaita maripezi kupi nokuti mari yavo wakadla ko mari yavo wakaisepi alright mirai vekugermany chimbomirai izvozvo taipindira isusu chimbomirai tione ndati mari yavo wakadla here wakaisepi saka vapeka mari yavo alright mira my sister zvinhu zviri kumasasa pake zvakatozoripewa here aiwa ari kumixa nyaya mubvunzei kuti mari yakatumirwa nenzita because anotumira mazita akawanda Jacob Nyamukondiwa inini handina zvinhu zviri ini ndakamutumira mari ndichida bed remwana neheadboard hapana chinhu chaakatombogadzira ini handitombogara masasa pake kumba kwedu kuMount Pleasant right waona kuti nyaya dzako dzakawanda kitika haasiri iye munhu wauri kutaura nezvake kuti utaura nyaya yebhedhi remwana ndakatomutumira mari pazita rekuti Jacob Nyamukondiwa akatotitumira mari izvezvizvi takutonotenga stock. He made me choose colors and everything. Achitumira mapictures eimwe company zvisiri zvake kuti this is the way that I do zvinhu zvisiri zvake anotonyepa uchitaura naye pafoni anonzwisisa kuti okay let me do that rege nditotumira mari yacho izvezvizvi ndakutoita order yenyu mai manje inenge yapera. He lies every time paunotaura naye anokumbira regerero okudza kuti by tomorrow morning order yenyu inenge yasvika kumba. You give him the benefit of the doubt but he doesn't deliver. Anonyepa. That's what he says since February. Now takutopinda muna July achingotara the same thing. Hapana furniture yaanogadzira. Keith is a liar. Right, Keith, mai ava ndeve kuMount Pleasant. Vebhedhi remwana. Neheadboard. Nokuti vanhu vawakadhira mari vakawanda Keith, nokuti vanhu vari kukwereta vakawanda ndiri kuona ndosaka. Because nevanga vachingori vanhu 2-3 kawaitoziva kuti ndinhingi. Wakavhara vanhu vakawanda. Alright, mai ava ndeve kuMount Pleasant vakatumira mari yavo. Hauna kuita anything panyaya mari yavo. Ndio vatutaura nezvawavaziva here. Vekugermany muudze inhamba anofana achidzira. Vekugermany wavaziva here? Wavaziva here mai ava chekutanga? Yes, ndavaziva kuti ndekuMount Pleasant. Right, saka mubhedha neheadboard zvemwana tiri kuita sei? Keith, hatisi kuda ngano dzari kutiudza idzi. Tatitipei date kuti mubhedha neheadboard zviri kuindiswa nemusi weSunday kana kuti nemusi weFriday. Yes, I'm working for 3 orders which are supposed to go before Sunday. Which one and which one and which one? Which one and which one and which one? Yes, I've got an order. The one that I said is supposed to go to Mount Pleasant. And the other one, two of the items they are already in Shavani. And I also got a client those are the main things that I'm working for this week from now to and the next week I'll be moving on to my next batch they'll cover the next thing. Saka itoda kunzwawo kuti client yangu yandakarepresenta right now iye kuGermany iri apa mubhedha wemwana neheadboard zviri kuinda rini. Indoda kuti uzvikwanise paorder dzeSunday. Ndozvandiri kutodhimanda pano. If this one is not up for negotiation. And hold on caller, hold on. Imimi mune lawyer renyu inini ndiri pano. Imimi chinyararai mukota mutatauri. And ini ndinda kutaura na accused. And Keith, ini ndiri kuti Sunday zvinhu izvi zvamai ava toda kutozvipfekera pane iyoyo order yako iyoyo yari kuti kuinza neSunday because my client is much more as equal important as those ones vari kuendesera zvinhu. Saka toita sei ipapo? Hatisi kuda let me try. Ndiri kutoda guarantee kuti okay isisimeli ndakunzwai ndichavashanda neusiku kuti by Sunday zvinhu zvirove pasi.
ikazotoka kuti yanyaya kuside kwako. So what I'm trying anditika but zvadabvuma zvakati kuopanapa anditika kuti musi wakadai so zvinhu zvinenge zvaenda. Saka I think the best thing anditika mukati allow kuti by that time kuti gadzire nenguva yakutaura zvione kwenu anditika I think it's the best so that I don't go into zvakawanda in terms of equality kuti kusazopita up much. How long do you take kugadzira mubhedha wemwana neheadboard? Let's start from there then. Mubhedha it takes a day anditika. Okay. It takes 3 to 4 days. Kuita sei kuti upere. Alright, saka iwo uri kundudza kuti mubhedha ndikunoti ndikunyora pasi right now anti mubhedha neheadboard zvemwana uyu Thursday zvinenge zvasvika here kumba kwazvo. One system anditika inini handina vanhu 10 vanokushandira system. I've got 4 guys who work for me who do my productions and if you check dine order ine side rows dine order ine dressing table ndatatiswara kwenisa kuti municipality and that order those things only takes between 3 days. So there is no way kuti these guys vanokwanisa kuzviweka zvese in between on that period chipera zvese maorders yakawanda. Wona ka Keith wona watione order dzako andika order yayo yeclient yangu nedzimwe order dzako 2 andika one Australia ne one okupa anditika wati ndo order zawana dzidze Friday anditi ndikakubvunza kuti mbeda unotrust wa mazamangani ukati 1 day andika iva zvinezvika 1 day ratakutaura Keith zvokuti aushandi neSunday ka Sunday wakufunga kutoshanda ubhadhira komana ava overtime nokuti uri behind kuti hondo inyara rehondo wotoshanda neSunday. Saka iwe Sunday woita mubhedha wamai ava Monday, Tuesday, Wednesday headboard yamai ava Thursday zvo delivery ndizvandiri kureva inini. How about that? It's okay. Sisimeli mubvunzeta anokwanisa kundidzosera iri mari here because inini mubhedha wemwana kandakatotenga mumwe neheadboard yacho. Finish. Right. Pakudiwa mari beki panapa. Keith, how much is the money? Mari yanakamutumira yanga iri 250. Okay. Saka 250 beki. Kumuti 50 yacho ngaatore hake. 200 ngaachitumira imimi mari yoenda kuchidoneta kumadiaries vanenge vachida kubatsirwa. Iyo ndoyo ndochitofambira zveiyo. Iyo yanzwa ichiuya pamadiaries. Keith, pane utipe mari beki utorako 50 utipe 200. Toti kudini nazvezvi? Exactly that kutaura saka tukwana rini 200 yacho. Sunday, let's schedule all this home for Sunday. Sunday this week tukupa 200 yedu. Keith? Yes, let's schedule this for Sunday for the 3 orders. So that's all right. Let's put it for Sunday. Zvinhu zvikuinda neSunday ko 200 ko mari 200 yedu madiaries yedu yecharity panapa inoya rini? Yes, but Sunday or Sunday. Sunday yoyi. All right. Madiaries pane 200 yabhiswa na kola because mbedha akatotenga neheadboard achazvidi. Saka tine 200 yedu ina Keith. Iyo ndochita kuti tirambe takadzvanya. Iyo ndochita kuti ndiite malive andinoona soni chazotaka 2 per week ini. Ndikuona sona ndichazoitika 1 per week. Ndenge ndakuzotaka 2 per week because unless tapiwa mari neSunday anditi tikapiwa neSunday then yatita kurega kuita chi malive aKeith anditi. Asi kana tisina kupiwa mari yedu neSunday titi tuta Monday, Wednesday, Friday chita malive aKeith. Hamu zvona say guys. Anyway, Kola, thank you very much. Rega ititsika nekonzi na tichichokupai feedback imimi kuti zviri kufamba sei panapa. Inda kutoifambira iyi. Indoyo ndotofambira. Thank you very much. Right. Uri kuona kuti uri kudzinga macustomers? Yeah? Business generally, and it's target business reef. Just say, and it's I've been doing furniture since Pandaka and so I don't know the business, I'm going to know it in which I consider business to marry kids. And at the other hand, you're also supposed the very best thing that I need you to know. And because you're also supposed to consider the fact that I'm into business and I'm doing product and I'm doing everything. And you should take note of that. But I'm going to tell you. Alright, takunzwisa ipapo Keith nichanda kutongofira nje kuti ndikuda mari yangu nemusi Sunday 200 ye pano pa diaries tutongoidawo nemusi Sunday panapa
tikutongoida mari yoyo nemusesande tikutoida because tine maprojects atinoita panapa akawana tine nherera dzatochengeta tine vanischool fees atofanira kuti tichibhadhara izvozvo so tinotori nezvakawanda zvinoda kuti titoita izvo zvinokwana titori murodhi tichifidha vanhu mangwana chaiye tichitofidha vamwe vedu kumazimbabwe dzari kusouth africa kunoko saka mari iyoyo iti go a long way tikutoida sande tikuda mari iyoyo sande zvinhu zvamaiva zviri kuinda miri wakadaro pane vari kufona tiwe kuti hauna here chipande futi apa kole hello Hello, Sismele. maswera sei Maswera sei. taswera Uyo kita runyeba uyu. Ari kutaura achiti my sister achinyebera ungati munhu kwaika. Ndo zvaanotoita achivhara vanhu asingabhadhari mari dzevanhu. Ndakabhadhara mari yangu last year for a bed. Akandizoti bed yenyu iri kuuya. Mubvunze kuti haasi kuziva here musikana wekubhindura waakataura naye. Akandichibhadharai deposit for bed. Mondisendera neeco cash. Ndikamusendera akaita weakness achiti bed riri kuuya. Ende hakubhloke futi. Chero chichaura naye paWhatsApp. right rakazouya here bed sister Hanina nanhasi hachatombodairi hachatombotaura. makabhadhara mari makabhadhara mari Ndakabhadhara $40 iyo ishoma nhasi unototipa kithi unovaziva here ave $40 vekubhindura mudza kuti vekubhindura kithi vekubhindura unovaziva here foni yako inongobreaka weyo uri kunzwa here ndichone mascreenshot imbomirai kola chimbomirai tinzwe kuti anokuziva here imbomirai unovaziva here vekubhindura ava vakabhadhara deposit havana kubhadhara mari sembedha mbedha wacho imari indabhadhara kola hello network dzekuzimbabwe dzakadhakwa vari kuzimbabwe wova yakutongoti wo reconnecting ve$40 ambedha wako waita mari mbedha wenyu $90 kola ndizvo mabhedha akakwira kuita mari saka mai vebhedha vafa kubhadhara marimo Alright, rega tivanzwe my sister poitwa here refund ye$40 my sister kola hello network yavo yakatodhakwa kola hello alright regai tizo vanza vana vachinge vafona patofona futi mumwe kola hello ende kipika zvakaoma taurai ndoda kunzwisisawo papa pazimeli since ati zvinhu zviri kuenda musi wefriday musi wesande inini hanzvadzi yangu anenge achitobva kugokwe kake chitu achifambira mahara saka ngaataure chokwadi aiwa kola iyo taipedza zvinhu masira maoko mangu zvinhu zviri kuenda nemusi wesande kwamakati zvinodhilivhiwa kwakwa zvinhu kwazviri kuenda iyo chisira inini maoko mangu ngatirege kunyanya kumuisa pakona mwana weregai ndidhile naye mwana mudiki timboonesana but handisi tiri kuda kuti titswanye utsotsi huri muna kithi ndowatoda kutswanya kuite aite bhizinesi rake mune zvakanaka because it's like macustomers ari talented samwe somehow but nyaya yeutsotsi ndo iri kunetsa pana kithi uyu kithi wona nema$40 ukutora nema$40 chechewo kutora $40 kithi that is supposed to be solved. That's why I helped me solve. I think I'll be very grateful on that.
because kana zvakazonzi imbavha ichiyanditika aiwa allow us kuti tikutuke shamwari aiwa ututu zvokutaura sha allow us tokutuka kuti uri mbavha toti because tinoda kupedza shungu dzedu dzokuti tinokuudzawo usingateereri saka ndikatikupe manames ese andiona ehe allow us to bash you kids avachabati foni $40 $40 vachabati foni ndofunga airtime yavo yapera then panamba dzavo vabate iwewe aiwa iwe kita uchadhili nevanhu ava iwe unodhila neni because iwewe kuvanhu ava unovanyepera every day saka ndauri ukachinyepera ini musoonekwa kundinyepera ukati zvinhu zvikuita nesande zvikasvainda ini mande nendiri palife handona ukangoninyepera zvinhu nesande ndikaona kuti zvinhu hazvina kuenda ka ndonyarara zvangu mande uchadzoka neni futi palife pano tetiri pano tichitaura nyaya apana dhimwe yatinge tichitaura ka tichingoti kithi impera furniture sika the more punch zvinenge zvichiita manje kune vanenge vasina kuona live nhasi mangwana vanenge vachiona next week zvinenge zvichiinda zvichimboinda izvogara kuYouTube hazvibvisvi kithi uzive ipapo aiwa iyo kandinje kana ire kutaura kuti live zvinhu vanhu zvakaenda iyo tichida kuitaurawo kamune zvakanaka titongoitawo iri live yekuti tichiseka tichitaura hatisingasakutuki handiti but kwanasi tichichokutuka ka because zvinhu zvanhasa zvainda right une chimwe here chipande chaunoziva cheumwe munhu choda kutaura pana mai vekugermany ve$1000 uri kuvaziya vekumba kusungisa mai vari kunze kwenyika vekumba kusungisa ava mana ukandorora kumasozi ukabuda ve$1000 vanga vari jaji ava okay hauna here 1000 amai vekugermany aiwa havasi vegermany sorry ndevekuaustralia taura saka inini what I'm doing I've got another orders which are supposed to go to Shavani. I think this coming this is it's coming there are some other things which are supposed to go I think in 2 weeks time the remaining order ya Sara chana shiva to Shavani to find a chance from Shavani when I'm very saka izvi kuaustralia izvi uri kuvasota mai ava you are sorting here half of the staff is already in Shavani as we speak. hafu yavo aiwa tozomirira kunzwa kwavari vakava tindingovhunza because ivo vari pabasa saka rega timirire tizonzwa kana i2 o'clock kwavo usiku pavachamuka vachange vachizondibata vachinudza kuti chokwadi here kana kuti zviri kufamba sei then togona kungodzoka futi palife kana mangwana acho alright chimira wakadaro ve$40 vauya my sister mopiwa here refund yenyu muda refund here ndikuida refund right Keith $40 can you please send here $40 tomorrow unopa mangwana unawo here madetails avo hanzi vanenge foni ningikiri yavo yakadhakwawo inozi china line rava kubvindura ikokoko right sister right hanzi ndibate panamba yangu yebusiness mangwana muri kupiwa mari yenyu muchingopiwa mari yemubva madzoka kwandiri mukasapiwa futi mudzoke still kwandiri mangwana muchingopiwa mari yenyu mubva mayawo mutaura kuti mari yangu $40 yauya handitizive tinyore pasi because tikunyora pasi handika kuti $40 mapiwa kana musina piwa still modzoka motasandapiwa $40 yangu alright thank you very much alright sharp saka mubatei kwako business line rake iroro alright sharp
right? So far guys, Keith ndofunga ndo vanhu vauya ava so far, asi big hatingangoti ndo vega varipo, vamwe vanogona kungozonyuka because vamwe vari kumabasa, vamwe vari kupiwa mabasa vasi kuona life. Andiwana saka tinenge tingozobata for now. Ukadingisira chete order yamai vegokwe afa anditika Sunday wanditumirawo $200 yedu. Unenge wapedza nesu mangwana wenisa $40 yemukadzi uyu. Alright, $40 ichinda 200 shuya kuno kuma details angu unawo aya ndakakupa paya pane mukadzi wekuDubai wakatumira mari through inini anditika yezvinhu izvo zviye mari funds aya. Saka unongoita the same thing, unongotumira kwandiri andika inde yedu yediaris. Saka ikatipa yoyo kainisa zvinhu zvemukadzi uyu Sunday zvikanzi zvainda aiwa hazvina kuipa. Next time unenge uchitoya panapa uchiteererawo nyaya panapa. Kana zvaiwo nongoisa hati kwedu kupage nemberi yawo, so unozongotipa feedback isusu tidzoka panapa tichitaurira takazvimiririra pano. Hatichacheka page asi ndongoda ngupuwa feedback ndoga kuWhatsApp sevataurira tangoitawo kuWhatsApp ngondipo kuti simeli mapikicha aya zvinhu zvamai vaenda indisa 200 yenyu ndatotumira ndai munotora mangwana kumukuru ndozvisati zvatoita antika toto $40 yamai ava yainda veAustralia wo chitudzawo kuti zvinhu zvavo zvazva zvemaorders ndakati ndaita chokwadi ndatozopedzisa zvinhu zvavo zvainda izvi ndotobatawo mai vanchiti zvinhu zvainda kazvasvikaka hayi ndodzoka pano palive ndichinatsotaura. Keith kubva nhasi imbomira kutora mari dzavanhu, uri kuzviwa chimbomira kutora mari dzevanhu chimbo kana hamena kuti uchawana mari yauri kuti unayo ka chimboshandisa that money yokugadzira maorders ari pending ese. Tanga kubwadza ipa vanhu maorders auri kuziva kuti ese une maorders evanhu ari pending akudhara nemari yako iwewe, then wozotanga pa-new one iwewe, wozotanga pa-new one kana uchinge wadi wapedza nevanhu, because chokwadi hazviperi kana kuramba chongotora mari dzavanhu, because wauchitorora mari mangwana ka uchazomitira order yake after 6 months anenge achotita chimoto kudhara. No problem. Alright, no problem. Kitireka tikuregedza uinde kunovata kuti unyatso kuvata uchifunga nhasi kuti wakabva sei zvinhu zvavanhu vabhadheke zvinhu zvavo. Tobatana mangwana. Alright, sharp. Right, that was Keith. Uyu ndiye watinaye mwana uyu tatinaye panapa Keith anditika ndo zvinoitika business. So I'll take it upon myself kuti ndaita follow up nemwana ushu. I'll take it upon myself kuti ndaita follow up nemwana uyu vanhu vapuwa zvinhu zvavo. Thank you once again sister veku Germany that 200. Thank you, God bless you. Thank you. At least mangwana chikafu chedu chatino charity chana brother nena sister vedu vanenge vatsvaga mabasa vaya chiripo chakadonetwa nevekwa Dewa, inonzi foundation yekwa Dewa doubt andisinazoziva mangwana vanenge vachita like vanenge vachimwa nemadrinks guys. Thank you doubt Dewa. Saka tinotenda guys andichika but doubt Dewa helped us. Saka tisimeli we were touched nevanhu vari mstreet vamwe vachiti hatina kuguta vamwe vachishota wedzerai mutenge muite maplates akati wandei anditika tikatona ewa place kuti akati wandei chitega tite namadrink achekuti tenga energy drink andika tikavatengera zvima energy drink zvimakeni kuti vakwanisa kuwana vaine simba rokusora vagara pamarobots pepa vachitaimira basa. Saka tinoda kutendai mukoma doubt Dewa. Thank you. Tichatso kutendai zvakanaka palive yacho mangwana tichitaridza vedu endisirewo malove nemalikes for mukoma Dewa anditika tisirewo malove nemalikes for foundation yamukoma Dewa anditika vata chinhu chakanaka kudai vanhu vashoma vanozvigona izvi anditi right tisirewo malove nemalikes for mukoma Dewa nefoundation yavanayo yekuti mangwana at least akudliwo vanhu 50 mangwana kunodlawo at least 100 people handimaona because taitadza kuvapedza vanenge vakawandisa. Saka takatotengawo nezvimwe zvokuwedzera makabeji chikuti vagute nokuti vaikomplaina kuti hatisi kugutaka ishoma voda kupuwa 2 plates vamwe vasina kudya. Saka tikaisawo nemakabeji mukati momo tikaisawo nemabeetroot mukati momo chinotigutsei
chinobva chagutawo chagutisawo chikafu chacho. Hanimona mubva watine dragon racho pasaidi. Vanoswera vakaguta vachimaketa varipo paya, vanoswera vakaguta. Hanti mashona. Saka ndoda kutenda mukoma dhaudhewa nenkiri yavo. And it inonzi foundation yavo, right? And the other thing, guys, ndisati avavhurira vamwe kuti vane mamwe vari kuchema chinoti time ichiripo we can as well continue a little bit. Tine vamwe vari kuchema nezvinhu zvavanenge vachema nazvo. Hantika mufunge I'm so sad to mention this. Sorry yenyu ndamboda kuzama hanzi nemapotato nemapotato sezuru nemapotato wena it's so sad for me to announce this, but mufunge what happened is last month, I think last month there's a certain lady akauya ku WhatsApp kwangu, and then she said smell ndinenge yandautaura nemi ndikati it's bo. So mwana uya we started chatting and chindi complained about the guy waijola naye and wanga nenhumbu naye and whatnot. Chindidza smell ndo zviri kuitika papa ngori mukoma changoita zvinhu zvinongoshamisa so zvekuti haungaentertain zvinhu zvakadaro. Nobva ndatomuti mwana uya unozati you are worth better than this. Sina nemukomana uyu usadzokere kumunhu akadai. Wona ari kutokutsvinyira kutadza anongokuda chiti kana achida kuita sex, kana apedza kuita sex newe all over 3 weeks asingatauri newe asingadi. It's so sad ari kutokushandisa. It's obvious, pretty obvious ari kushandisa this guy. And he's a Nigerian guy. Siyana naye abo zvikasimela ndichadzokera ndikatobva mucheka after ndikati zvauri iwe ugopota uchidzokera zvikanzi akazombodzoka akati sisimeli mufunge vanhu vandafainda out kuti vakamitwe nemukomana. Ndikati uri kutsvagei ikoko kuenda kuza kuti ublock uri kudei ikoko uri kudei bloka munhu iyo zvandakakuudza. Mufunge nyaya ikapera nhasi anditika ndobva ndareceiva message panamba yake paWhatsApp ipapo anditi ndotonzi makadini kati handiye kati ndepi yako handika zvikanzi ano taonawo kuti sisi vedu vaitaura nemi paWhatsApp vakazviuraya nesuro. Same lady anga ri mudialis pana pasikana. So we just want to say kuti muri vachiri kuchema vangokumbira kuti zvitwe like in secret. Ndosaka ndisokwanisa kuti nditaure zita rake kana ndikupe picture yake and because vari vachiri in shock. So she committed suicide because of this guy nesuro. So she has passed on nekuda this guy. So ndarwadziwa hangu pana chitaura nemunin'ina wacho antimaona, but zvakangooma mufunge. Ndati ndachitoplaya mavoice notes ake andaitaura naye nchidididi ndarwadziwa kuti takawirirana inga 1 kuti usachadzokera chibloka kati sisindabloka. So chichazoitika akadzokera beki kune mukomana uyu akanoti handisi kuziva nyaya yacho vaisa zvavo kupolisi and things like that. So what I'm trying to say is vasikana vechidiki, vakadzi vechidiki, masingle mothers, even echikuru, kana muchinge maona red flags aya mukataura nevamwe vanhu, tikakudza wese vanhu vakuru kuti move on. I know kuti pane rudo panonetsa kuti mungotiteerera just like that. Pamwe munouya kuzotaura nesu kwatiri muchitori nema-answers enyu kudhara. Hamudi kuudzwa zvatinenge tichikudzai because hazvisi zvamunenge makaexpecta. Hanimaona because munenge muchida vanhu venyu. Kwatiri munenge manguva kutsvaga comfort zvenguva iyoyo. Gilbert yakazodzoka kati sorry munombanya kudzokera. Muchatiudza kuti ndadzokera. Handichika. So please I'm talking about one of our own. Handichika, one of our own right now akakomita suicide nesuro because of Gilbert woku Nigeria. Please, kana zvanetsa move. Ochero ukasiwa nenhumbu. Antika, ukasiwa nenhumbu. It's not the end of the world. It's not the end of the world. Nenhumbu yako, antika, you can just make it. Siyana yana Gilbert ava. Block and move on. Haunga feel Gilbert. Izo Gilbert yosara chinjwa ino mwasikana iwe kumba kwenyu vashota. Waurwa sama ine stress. Wakurwa sama ningina ne stress. Kana zvaramba walk away. Please, walk away. Walk away. Uri mpenyu. Chakakosha welfare yako. Chakakosha upenyu wako. So waona kuzviuraya iwe wega. Wazviuraya iwe ukauraya nemwana anga ari mudumbu mako. So waona kuti you have committed murder. Akomita murder azviuraya iye auraya nemwana ari mudumbu. That's not correct, guys. That's not correct. Life must go on kana vakomana vachinge vanetsa. And then feedback imwe yandoda kundikudzei. Muri kuziva mukadzi waBaba Steven. Handiti Baba Steven muchiri kuvaziva vane mukadzi wavo uya. Muri kuziva here mundipewo signal. Baba Steven muri kuvaziva nditi. Baba Steven muri kuvaziva nditi vemukadzi wavo uya weCape Town. Vane mwana vana baba vamwe vegonyeti driver vekuchengeta mwana watakazofonera papa vakauya pana stepmother. Muchiri kuvaziva. Febikwa ino.
baba Stephen vekuya nemukadzi wavo vakazouya panapa pastep mother nababa vemwana vegonyeti. Step mother vamaituka mugomeni section mutikadzi vakazouya vakati aiwa chichichi. Right. Baba Stefan and Tima Stefan mukuru member vakabuda papa pamaiti pataiti well done mafamba maenda chichi vakazobuda baba Stephen vasipa nditi. Baba Stephen zvese zvinei mai mukadzi akanifanira nezuro manheru vakamirira police. Baba Stephen kuda vakaona amene munhu akaona mai Stephen vavaya kuti vachiya amene kwavanga vari ndobva arumira baba Stephen kuti ndaona mai Stephen pakati ndine zurozvo. Baba Stephen ndokuuya. Baba Stephen vauya paya nezuro ndokutora mwana. Andimaona mwana yeye mudiki Stephen uyaya ndokuda kurova vanhu ava ndokutiza maina nemwana wavo musikana baba vave kugonyeti ndokutiza baba Stephen ndokutora mwana ndokutora vaida zvehondo zveropa chaizvo svika ndouraya vanhu. Andimaona ndikufa ne1 ndobva vadisapia nemwana saka izvozvo kutaura kudai vakaenda nemwana. Andimaona so mukadzi aibva tafonera polisi takangomira usiku hwese takamirira polisi yakazosvika late. Polisi yasvika late mapurisa ekunowo veduwe mapurisa ekunawo akuti indai kukoti munoripota zvioneke kuti mwana uyu anotogwa sei koti iyo decide kuti mwana anogara nani. Saka baba Stephen izvozvo dai tino vakatora mwana vakaenda nemwana mufunge kamwana kadiki baba Stephen vaya. Vakaenda nemwana zvenharo handizivi kuti mwana wacho vari kumupei ivo vari kugara naye sei mwana mudiki yeye handizivi. Regai timbofonera mai vacho tione kuti yani great phone tuone now one. Welcome to voice. Pamwe kudavarara handisi kuziva sei vasodaira foni. Pamwe kudavarara. Zvandakudza kuti maZimbabwe tine utsinye. Mazviona kana zvandachidza kuti maZimbabwe tine utsinye. Okay, pamwe kudavarara. Or something handizivi. Mwana mudiki haana kana 4 years, I think. Zvanachitaura pepa kuti maZimbabweans tine utsinye watinoitirana pachedu toga maZimbabweans. Hani mazviona pane munhu akaudza baba vanikiri baba Stephen kuti mukadzi wenyu pakati handi so ndisingazivi kuti munhu right now ari happy here kana vakanzi vaurayiwa mai Stephen nhasi uyu munhu uyu ari happy here achizoziva kuti ndiye akarumira handitika kuti gaitifonere uyu ari online. Tatenda wasvika kumba nhasi. Tatenda asvika kuZimbabwe nhasi guys. Tatenda asvika kuZimbabwe zveshua. Asvika kuZimbabwe nhasi Tatenda. Ndikungoti connecting manje. That means nikikiri yake ana data. Gatinzo.
makaita basa mama ndasvika. Ndisi kuziva kuti chikoro kotanga rini. Ndakumbira kuti dai maybe mukataurawo navo. Munzwa kuti vanoti kudini. Tatenda akutoridza maraga ekuzimbabwe akutoridza machuni ekuzimbabwe. Tatenda wasvika kumba akutoridza machuni ekuzimbabwe. Mariwe here chuni guys, mariwe here chuni rekuzimbabwe. Kamwana kutozvavirirwa ari kuzimbabwe kubhulawaya asvika uyo makaita basa mama ndasvika. Ndisi kuziva kuti chikoro kotanga rini. Ndakumbira kuti dai maybe mukataurawo navo. Munzwa kuti vanoti kudini. tatinotamba isu saka mwana yasvika hanzi dei mukataura namai guru. Zvino handizotiko zvinezvi ndikada kuti nditaure navo vanenge vane uyu here network here. Regai tione. Asvika zvakanaka. Hanzi ndataura namai guru, ndataura nagulezi refu. Ana wataura navo ina handisati ndataura navo. Iwe wataura navo ina handisati ndataura navo. Ndangotaura navo chete ndakataura ndichivaudza kuti mwana ari murodhi ari kusvika. So naReverend Dube ava. Let's hope inopinda. Nyaya yakifi yapera Julie. Tatopedza wani nyaya yakifi kwanga uripi? Nyaya yapi tatopedza vanhu tatopanana madhetsi kutosovha nyaya. Nyaya yakifi yapera iyi tatopanana madhetsi kuti musokati zvakati zvanhingi zviri kuenda musokati mari kudzoswa. Tatopanana madhetsi isu wanga uripi? Nyaya yakifi yapera iyi. Guys ndofunga havasi online. Saka chati ndikawana airtime ndovafonera direct because havasi online. Anomaona havasi online. Saka ndichataura navo mangwana then tobva tatanyatsotanga kuronga nyaya yeschool fees kuti nyaya yeschool fees otanga oidzokera chikoro rini oita sei kuti tione kuti tatumira mari yake yeschool fees kuti tione tatumira mari yake yeschool fees anditimaona. So tinotenda Mwari. Thank you all the diaries. Mese mufunge makatikoshera. Anonzi tatenda. Anonzi tatenda not tafazo. Anonzi tatenda. Anonzi tatenda ndo star rake. Anditika. So ndoda kutenda mese madiaries makatabanidza maoko enyu kuti mwana uyu mwana mudiki ani makazviona adzokere kumba. Musike wewe mangwana mwana wako anotiza. Anomaona. Mangwana mwana wako anotiza zvetikangoita the same. Vana vana mugona ava. Hanzi akazvarasekera muchitende. Anditimaona. Saka wave kumba mwana wakasvika zvakanaka zvachosewo waindifonera ari murodhi mose akasvika panomira basi panotenga chikafu oburukawo kwai mama ndatenga chikafu ndakuvata zvosiku hose ndichingofonerwa mama ndatenga amene pavakanga vapinde papa wimpi here or something ndatenga bhega rangu nemachips mama ndikati chidla mwanangu imari yako zvidlire andimoona. Saka zvainakidza mwananga atiza tanga asununguka akuendawo kumba at least dzariko kumba ndikuenda kuchikoro opedza. Saka ndokutendai mese madiaries mufunge mose makatikoshera mese makakosha enyu. Paupenyu ndizvo zvandinchizotaura papa kuti pamunosangana nenyaya dzekungogwavhura vanhu, nyaya dzekungoda kungonzi ndimi mune yesi makangwara mumagurupu muchingoita basa rekutuka vanhu muchingodini mangwana hauzivi paunobatsirika kuti ndipapi. Munhu wakuti teki neye mangwana musi unoona zvakaoma zvokuti notingoona kuti hakuna two way ndokwanisa kuti ndiende ndinowana help. Wapa wakamugwavhura upenyu hauna kunzi ndindoziva ndewangu handidi help yanhingi. Andimazvona hakuna chinhu chakadaro paupenyu. Unotongoda help yomwe munhu chete paupenyu chero zvikaita sei. Ndotongomuka makwana ndakananga kuna Evelyn kuna Kudzi Kudzi ndauya shamwari zvinhu zvakatodai andoona otongomira but kana ndakambomubvuraudza anondibatsirei. Saka maZimbabwe ngadzizei kungosiyana nenyaya yekuda kungonzi hanzi ini ndini 7 ndindakapenga muchida kungoita basa kuti tek nevanhu vamusingazivi, tek nevanhu vamusingazera navo, tek nevanhu vasinei nemi. Anditi nhasi ndaona ndikudzaiwo guys nyaya naitira yaitika iya nyaya yeposti yaikunhoroondo kunewo vamwe vana vaviri vandasiona panapa kuti vangodo tek neni iyo vanyora nesikembe kani ndiri pamuntu kuza ndindanyora makusimba nichitaura kuti ndaitora posti yazara nyaya yazara kumarodi ndisho nyaya yanga yazara kumarodi ini nyaya ndaiona kuIG uku kuZim Celebs ndikatoti nyaya iyi mai vantu vasundidzira mwana Instagram kunana nhoroondo tiriko ka because vana hani vari pano ini nahani totaura tese kuWhatsApp sterek totana nyaya yedu pangutonza panapa nani tine nyaya yedu ifa kuti iuye pano nahani pano tine nyaya yedu kuya panapa at some point chotaura kuseri nemadhimini zvisingatoiti vanenge vari pano ini ndinenge ndiri kwavo
asi dai tada kutora nyaya dzavo shwashinzi taiba nyaya idzi dzisina kubuda kumweka tinongogona kungonotora ipapo because kana yava papublic inenge yatove public knowledge ndeyemunhu chiro vanhu vakazopota kuti nyayatogwa kana chatongove apa chete apa handisisina control because kuna anenge achidownloada malive edu zvinotomaona atove kana kuinstagram malive edu ndakambokudzai kuinstagram atoveko malive hauna zvaunogona kuita animona kana chichida chigara chiri secret chinotogara chitongovigwa animona chikamwenda pasi chaumidha chete you don't have control over that but vanenge vasingazivi vana vahwana huri kukura vanoda kuchitanzi tisi takapenga masavage aya animona anobva atopindira vatora taona post yabiwa taiona kwasisi vaya vaya vanozviti sisi venyika vaya muzondasekana ndiripo apa vana vandogara chivaona pano mufunge ndabva ndakuenda ndikati ende wakaoma ufunge saka ndinowa kuti sisi venyika ende wakaoma svikanza nyamaberende rake namutarasta ndikati aiwaka ndini ndanyora kuti post ndaiona nyaya zara kumastreet ende wabva wanyatsonyora zvandataura kuti nyaya zara kumastreet kwaiva zvijustifya kuti nyaya zara kumastreet ndikati wanga uchingoreva zvakweni chero usataura ko zvisina nebasa rese kobva kwauyawo umwewo kadzi zvikanzi vapi vematama ndaseka munhu ari kuditi kwanzi vapi vematama vari kutohakira uye zvanga vari kutogwadzwa nevaida kuti nyaya iuye kwavari apa munhu ari kunditi vematama munoziva zvimwe zvinongotarisa opera power munhu ari kukuti wematama unongomutarisa opera power kuti jesu regai zvidarike mhepo idzi ndangomuti ende zvakakuomera kanzi sit down garai pasi ive matama just because ndikati kwadi kuti ive mhino nokuti ndachida kutipedzerane panyaya iyoyo because iwo unoita kuti dzakashamawo sedzangu nhasi tachida kunyazopedzerana wamanyirei kuti kumatama wadi kuti nokuti iwe dzako dzinodhonzerana nedzangu but anyway zvinhu zvemastiti saka zvatirangozama kutaura kuti pamunenge muchifamba mastiti umu muchingoti tekiteki nevanhu saka todini kumira kuti fadza kuti abandoned kids hanzichi okay pane komenda ndaona ivana nababa hanzichi what's going on hanzi todini nyaya ivana ndorasa nababa ikuti kundi komenda yacho just be nice to somebody you don't know just be nice there's nothing wrong in being nice kune vamwe vanhu he is the father biological father saka todini we complain of fathers that abandon kids and this kunzwisisa Monica the biological father ndivi vakanzi vakashayika sure anoona kwanga kuchitori kutsvinya kuwanzira munhu kuti kwai sisi venyika hanimaona kutowanzira munhu kabisira hanimaona ndabvana kusemwana uno ndogara ndichiona pana vanango mutende wakaoma bvana abva avhunduka anafunga kwanzi munowanikwa pano ndikati titorika kuwanikwa pano towanikwepi tirika kwanikwa pano tinowanikwepi totowanikwa pano kwa magrupu because magrupu acho ese amuri kuti amunofunga kuti ndeyenyu mufunge nemaadmini tinotaura regai ndimufonere hanhu wacho muone tinotaura pano tinotaura kuwhatsapp kuzvakata sika totone live atofanira kuti tiuye nayo panapa ndimufonere munhu ndikuti live yedu iri kuya rei hasi magrupu enyu mune maadmini mazhinji maadmini mazhinji titoriko tiri kumagrupu ese isu anotaurwa nyaya dzekuti tine dzinovaka dzeupenyu nyaya dzinovaka dzeupenyu tiriko andimaona hatingadzitowanikwa kwaundisinga grupu rausingandiwani igrupu riri kurwiwa nekutukaniwawo vanhu ndiye ndiri pangu kazhinji kacho handikomente asi magrupu aya anounza nyaya dzeupenyu bcause ndinoda kuti dzeupenyuka ndinenge nditoriko saka ndisiti hatibvumidzo kupinda mune vamagrupu sere hameno pansaka munenge muriko muchitoona tinenge tiriko uye asi online hani uyu nenditry imwe namba yake ane number 2 nditry imwe namba yake ane 2 manamba tinenge tiriko mufunge kwese we are there tinenge tiriko hanzi vayanike it's not worth it it's not even worth it Nancy Laura Veva chi hanzi ndakufana stress I'm failing to move on what's going on unoona I respect kana uine anything chekutaura ka apa nyaya iyi maiona yazarama iri kumagrupu ese yatenderezwa magrupu ese kana uchida kungotaura kuti ndaiona kwasisimeli usazoita skempe kuti ndaiona kuna kwasisi venyika that's being very important ndandisingarevi inini pfeka ibhutsu kana dzichikwana wear the shoes come on ndaiona kwasisimeli that's it hapana chakamboipa there's nothing wrong with that there is nothing wrong with that kwete kuita skempe
wapedza kuti handisirini wanga unenge wakudliwa neguilty conscience handiti yekuti ndabatwa. Chivi chinodla mwene wacho. Siyanai nevanhu nekuvakirenyedza musingazivi nokuti hani hambofa akanyora nezvangwini. Hani uchu hambofa akanyora nezvandiri. Hamene kwatozviona kune mamwe magurupu wanga achitaura isi pana patina gurupu tine page. Hamene kwanga achitaura ini ndinonyatsokanda pano because they are here vese vari pano. Vese madhimini ekuma V11, madhimini ekuconfessions, madhimini ekunhoroondo vese vari pano. Vese totaura kuWhatsApp. Dzimwe nguva dzimwe nyaya vamwe magesti amunoona noya senge nyaya yatatenda iyi. Nyaya yatatenda yakaunzwa naadhimini wekunhoroondo. Isi tinhoroondo. Yakaunzwa naadhimini wekunhoroondo. Nyaya yatatenda iyeyu aenda kumba. Tatenda aenda kumba iyeyu. Yakaunzwa naadhimini wekunhoroondo. Yakatouya yakatisi pane mwana so isati kwanise musati zvamuita Twitter zvaka isi vanhu vanongonyora nyaya dzavo pa nyaya yakanyorwa. Mwana ndikabva nabata mwana uyu. Saka ndamuti ndakasisimeli akakuisira message kumessage yakati ndakuiona handiti mupe namba dzangu akamupa namba akauya kwandiri. Saka imoda kuzopindawo henyu moda it's wrong. Right, my sister ari kuti hanzi ndofane stress, I'm failing to move on. Okay, ngatiitei so anditika few minutes dzedu dzasara idzi ngatiitei so. Akaremerwa wese antika ane stress yese antika just call in pa WhatsApp antika call in pa WhatsApp, we don't need your name, just come and share with us what is going on. Anzi wizani ani ndomwe mburu wangu anongoniwadzira chiti muchangani so admin wenikikiri muridzi wegroup renhoroondo dzoupenyu idzi. Iye zvake she's a nice lady namba utori munhu anototaura nekuseri kuti chitoseka hana problem, but vanenge vachizouya kacho zvititoziva. Kana uine problem guys that you having right now, hanzi taiona nekubath and glow antimaona vana madhumba muvaoni pane vazere pano tiriko kwese ikoko magi ndochitaura nekuWhatsApp handitaura nekufacebook ini mai Mikele ndotaura nekuWhatsApp. Dzimwe nguva ndoti kune vamwe vanosime ndotsvaga mabasa ndomupa iye ndoti iwe mai Mikele hauna here mabasa evanhu ava ndopa iye handimaona iye uyawo kuti kune nyaya idzi hadzisi dzedu ondipa zvinonoshativa comment section. Hello caller. Hello Sisimeli maswera sei? Ndaswera waswera sei? Ndaswera. Sisimeli nyaya yangu vanogona kundisekawo but pana nyaya inombosekesa shamwari nyatsokuti shera tinyatsa kukamfota chii chiri kuitika. Sisimeli ndakaita boyfriend ye9 years Sisimeli. Ndaita boyfriend ye9 years ndobva ndamboita nhumbu. Nhumbu yainge iri ectopic pregnant. Ndobva ndaenda Sisimeli ndarwara. Ndobva ndagadzirwa zvakanaka ndobva ndaita right. Ndabva ndadzokerana neboyfriend yangu iye. But nhumbu iyi akatanga achimboiramba. Then payakazongoitawo saizvozvo ndofunga akatofarawo akatoti izvatondibva nekuti tanga chitonetsa ipapo. Then ndatopora paya ndagara after 2 years Sisimeli. Ndobva ndazoita imwe nhumbu munhu achingoti ndapadhuze nekuroora. Ndobva ndaita imwe nhumbu abva arava. Abva aramba Sisimeli akatanga kuramba nhumbu yazvisingaiti. Aramba kudaro ndobva ndagara kumba kwedu. Mai wangu akatanga zvisingaiti saka ndakazotorwa nemukoma wangu akati no amai vakatsamwa vasi kukwanisa kugara newe. Ndopa ndikaenda ndikanogara nemukoma wangu. Pandagara nemukoma wangu after 3 weeks ndakatanga kurwara. Saka ndarwara ndobva ndaenda kuchipatara. Ndobva ndangoita 4 days ndokuhospital nhumbu ichibva yabva Sisimeli. Nhumbu yange yatova ne8 weeks ichibva yabva. Akaramba kuyozondoona hanzvadzi dzangu dzikati hapasisina nyaya chingoyawo kwemoni nebhangapore. Akaramba Sisimeli kusvika ndakutorwara bp isingadzike kuita semunhu anopenga. Ndisisazivi vanhu siyasati kana kugeza kana mai vangu ndisisazivi zvimwe zvacho zvandaiita ndaingoita zvekungohudzwa Sisimeli zvokuti mai vangu kutsamwa kwese kwakasvika pakupera.
ndakagara munonzi mutrauma center muHarare ndakagara sisimeli muchipatara madhoktors akatoti iyi yatova depression zvaakuita izvi saka ndazobva hangu ipapo sisimeli ndakazobuda muchipatara ndapora ndobva ndazodecide kuti munhu uyu ndakuita sei ndakusiyana naye zvishuwa ndakasiyana naye ndikadzokera kubasa ndikanoshanda but chiro chakundinetsa manje sisimeli munhu wemunhu uchindogara ndichiona ende zvese zvaanenge achiita ndogara ndichizviona last week manje akanga ane girlfriend yake ende ndobva ndazoti girlfriend yake because takasangana panhu pekuti infact takasangana pati patengeri basa saka tasangana saizvozvo so panga pasina kuvanzirana kana kuita sei ndakabva ndaziva sisimeli ndakatadza kuenda basa last week yese ndakanga ndambofunga kuti zvapera ndamuregerera but ndaona kuti zviri kutadza saka chiri kuitika pande chekuti iwe uchiri kumuda kamufesi uyu mafeelings ake uchinawo zvoti uchiri kuita kujealous rekuti ukamuona unonzwa kurwadziwa ane umwe munhu ndizvozvo sisimeli but pese patakanga ndisingamuoneka ndaitofunga kuti zvakapera wanga uchiri muhealing process ikakola wanga usatonyatsa kupora saka pawakazi paunozonosangana naye paya wobva wamudza waona kuti mafeelings aya achirimo munoshanda pakambani wani here ndanetsekana sisimeli zvinondosheya kuti ndoita sei munhu andisingakwanisi kuavoida especially kana chitori kubasa moshanda mese here hatishande tese but pane patinosangana sisimeli how long mosangana nguva yakati zvechipi kana kuti per month kana kuti pa 2 months seapa paini kuenda kwangu kubasa kwanga kuri kushoma because yecovid but kana ndichinga kubasa zvinombawo chazvitogona kusangana ka2 per week ko hakuna akwanisa kutora leave here umbogara kumba kana mwedzi wese kana transfer maybe kutorelocate asisime kambani yenyu ine kumwe kwairi kampani kune imwe kwairi kwandinogona kuenda hangu handofunga izvozvo ndozvingatoiti ndichamboedza anovakoma ita izvozvo munin'ina chiita mukawati murume wemunigerian aiwa hasa hamuzimbabweni munhu ari singulasi single apa nyatsa kundiudza iwe munin'ina iwe kuti usakangamwe chichi wai anyatsa kurova handina kuwazva kuti utadza kukangama kudai kuita kunetseka kudai kuita stress shuwa yemunhu airova zvakaita sei wakambozvisa orgasm naye munhu kana mukunja sisimeli munozoti chii ane pavimba nemunhu ka ndakaita makore akawandisa nemukomana uyu sisimeli ndichingofunga kuti maybe one achandichaita unoziva ndaitoramba kwaitouya vamwe vakomana kubva ndichiri kucollege ndichisangana nevamwe vakomana ndichitoti hakana ndine mukomana wangu ndaidzidza nevakomana esisimeli muklasi mandaidzidza ini meva nevakomana vakawandisa chaizvo vasikana vaiva vashoma zvokutoti vakomana ndichingo ndine boyfriend yangu vaitondiseka mufunge but pandakazoitwa izvi ndofuna mupamwe ndosaka zvinonyanya kundirwadza nekuti ndaitoramba vamwe vakomana isanzvingoti ndine mukomana wangu ndine mukomana wangu ewa kola usasiye basa chete because ukasiya basa unenge wapinda unogona zopinda busy iwe chitora timbo try zvetransfer izvi but on the other hand ka zvedepression izvo zvizvimbo zvinamatira kuti mwari ndoda kukangamwa mukomana ndoda kutokangamwa nezvake saimwe yokutokangamwa zvachose mukati mangu ndinyatsokangamwa nezvemunhu uyu kangamwa chako umbotrya izvozvo kutonamata chako wega ukaita futi mwedzi uri kumba usingamuone usingadi pamwe kuda paunozoinda zvinenge zvapera asi iwewe mukola iwe waipamba kuita nhumbu yechituku munhu akambinga kutsvinyira panhumbu yekutanga waiti zvichachinja zvavaoma vakoma mheno pamadhokusa kwacho mheno asi ndakato
ndakatozonoti maveniko yakadii izvozvi masiyana apa totova negore sisi saka chotika kuti mwedzi uri kumba hazviperi chotika kuti mwedzi is too early still waimuda shame indakatofunga kuti zvakapera but pandakangomuona nemumwe musikana akabvato kode wakamuona ari ega unofunga kuti waifila sei? ndinombomuna ari ega but handikwanisi kutaura naye. But iwewe feeling yako uchimona ari ega unenge uchinzwa sei? I mean feeling yake uchimona ari ega unenge uchinzwa sei? Unenge uchinzwa here hwasha kana kuti godora wakanzwa pawakaona ane munhu apa? Kana ndichimona ari ega ndina hangu problem yakanyanya. Saka uchiri kumuda shame apa wakaita godore kurwadziwa kuti wamuna ane mumwe musikana. Kwiye wachakurespect yokuti munhu ndedanana naye uyu obva angovharidzira uda kutaridza kuti ndairi musikana pafunction ndati iye akatedza kurespectawo kuti ndadanana newe akutoya nemwe musikana pafunction kuda kukurwadzisa. Chimene munhu anenge asingakudi iwo ndiwoninge usingaoni sisimeli munhu anenge asingakudi because kana pandakarwara ipapo ndichirwara chaizoka dokta wakatomboti nyaya muri kutaura madii kuti murume wacho auye hanzvadzi dzangu dzikamufonera mukomana wacho akati handiuye ikoko imi kana mune zvamuri kuda taurai asi iwo handiuye anga asingakudi no it's fine mningina hazvina basa sometimes ndizvo zvinoita wakatodzidza so you learn from your own mistakes anditi usatombozvishore zvako those are mistakes dzawakarapinda madziri now you know better kuti ukaona padai zvadai mared flags aya riganditize noupenyu hwangu mukomana yanambovhera akakudai ngoda kungovata newe chete pakati makumba ako maybe because 9 years wakaita naye dzakavata newe makavata akangani pa 9 years akawanda saka tongoti kuma6 years kokoko akanga atopedza newe kuma6 years akatanga tokushandura zvaanoda staira yose pane yasina kuita saka unenge womanyira kune vava zvavanyuwani vanenge achiona andiona saka ichiripo nawo zvakatoitika iwe dust up yourself simuka geza next time ukaifunction kola wazvinzwa da kuti uite dress to kill wanzwa dress to kill kuti kunomi entertainer no dress to kill kuti iyewo zvawanzwaona siyambo shuwawo uchinyatso kuinda uinde nepartner next time. Sisimele rigende kutauriri ndakatomboedza kudheta mumwe mukomana mwana vari dzakaitwa ngachafa nestress usingamudi chef chaizvo kuzvikwanisa ndaipopota sisimele zvokuti ndega ndezvoti ndapedza kutaura naiga nditoti kusakana ndichipopotei pa ndakatozozanana ndisiye no wangosingamudi waida kungoita yenga iri rebounds wangosingamudi anyway ugeze next time ubanyise lapho pemsebenzini usvike ende zvitaurwa nanikikiri zvokuti hey friends andikapota uchibudawo out uchindawo nemafriends ako so that ukurunze kukanganwa meet new people enjoy watching new movies chinjawo I mean like enjoy, it's time for you to enjoy inda kubasa iwewe, it's time for you kuti umboenjoy yawo uchidididi wantoona do that zvinokuita kuti usagara une pfungwa idzi kungogara uchifunga nezvemubora ngumo. Ugetiwo uporewo hatidi kuwasina basa tida kuwautiva uchiti ndamuona nhasi handina kana mborwadziwa. ndichakufonera ndakatomboedza sesimeli asi zvakaramba mukoma wangu ndiyakatozonditi boyfriend yako nyowani iri kukomplaina kuti uri kutoita kunge munhu anopenga uri kuita sei chii chiri kukunetsa akatombotaura neni mukoma wangu ndopandakazoita hangu decision kuti arege ndimbomusiya rega ndimbomira zvekudheta because ndakatoona kuti mwana wevaridzi angatopindawo bhisi ndizvo zvakagonako ipapo. Alright, saka it's okay my sister, try to move on. Imbotry kubuda uchindawo kunze uko nemafriends wo muchinofarawo uchididi kanchiti kufara ndisikuti ndaimota nevarumika because unopamiwa chimwe chimwana futi and it seems as if when you're unoida unopesera zopiwa futi chirwere
saka ini kanchi kunofara ndikura nemashamwara ko just kungotitsvagawo zvimarizoti zvamunene mabhuru enyuwo muchingofara muri mega uko muchinakirwa muchingotendera sometimes kana une mari go shopping handiona enda kushopping payoutube apa go and play music watch zvimwe zvakangodaro zvinongokukipa busy zvinongokunakidza zvinongodidi mbopindawo nyenyu fashion umboonekera uchi zvimwe zvakangodaro to keep yourself busy handiti alright iripo munin'ina wangu Okay. Sharp. Right, zvakaoma. Rudo, guys, chinhu chinonzi rudo chinonetsa. Munhu unenge wada munhu wako. Unenge wakutodawo munhu wako. Handiti maona. So, vanhu vana abhero vacho, ameno regai tinzwe mumwe ari kufonawo. Kola, hello. Uri sei munhu? Tiri right. Aisibeli ndinenya yanoda kutaura but ndeyekuti ndinoona ndi mukomana ndidai nomukomana wangu anti saka mukomana uyu taisangana pabonde handiti saka iye ndeyekuti notishi ataura anemboripo pombe wakagere zvine munin'ina bati vakada kola hello motoramba muri palive pane umwe ari pane mwe foni motoramba makabata ipapa handiti alright handei anemboripo pombe saka inini tairaratese saka padicemba ndakaperera naye saka naona yange tiri first time anti ndabuena nazvedu but asingareretesi saka natanga kubleeda that day saka ndikudasiya ndinenjana kugara 2 weeks ndinenjana ndakasangana naye futi ndinenjana tanga kutolobheka mira uri kuti iwe pawatanga kusangana naye uchiona kuti polipo yake yakakurisa yanga iri first time yako here iwewe aiwa yanga isiri okay kwa naye yanga iri first time okay alright saka zvanga kubleeda saka ndikati maybe zvangu itiko maybe or something because sometimes akatozopa mitiro yake something ndinotoza kutorwadza kuti iyo inotosvika kure bhuza nechinji ake chihombe saka ndakatodzokera futi mamosi naina nomuona then waida kuita kutesta malevels nazvakachinja here mbva wadii ndida kundosati chiunyatsoitika anditi then ndichanda tomudzira aina nsonganisonzwa musha because I think maybe pamunda ndinge ndakuwara chichi something wainchiitikira ndikasangana newe ndinobleed or sometimes ndogama kupedza na 1 week ndichadza kurara nedumbu mangu muchindirwadza alright then ndicho ndaenda kuclinic then ndatomuti ndipo mari yancho yaenda kuprivate achiti vanopa 500 US 500 rand alright muzimba mukomana muzimba alright then chodaenda kuprivate then chonabhadha then anotombondipa kana inonzichi kana ndicheke chibe changu hatina kukwara here wanditi unozodzoka next time ne550 yekuti tokucheke chibereko chako kuti hachina kukwana here kucheka kware then anotazireti andozodzokera because handisina mari and then chonaenda kugovernment then chinopa mapirits then last time ndopa wakandinyorera bepa ndichi iscription etozoenda kune imwe dota but undina 600 but pamiripo ndekuti mukomana wachona pandakamudza problem kuti maybe pamwe nenda kuwana chibereko haachabatiki kwaanogara haachawaniki kuti ndimfonere foni yake ndatonzwa chinzi akachinja namba or something like that simply because wakamudza kuti ndatsemuka ndenge ndakuwara chibereko iwe waona kana uchiti iwe wakakuvara ukabuda ropa wakakuvara pamuromo here wegambi rako kana kuti wakanogwadzwa nechibereko mukati wakakuvara sei ndatorwadzwa nechibereko mukati asi pakupinda payakapinda zvakanaka yaripinda zvakanaka even nyange tochito yaripinda zvakanaka patazenda kuti yaripinda zvakanaka pati kuchibereko sikona saka nayakapinda zvakanaka iwewe paaidai papa achifamba achidai ainorova chibereko asikona suninga wako yanosvika mbuzi ane nina wangu uyu ka
saka inosvika pari munhu sometimes kana une munhu andika sometimes nditomumutso ndirodza pati anenge asati apedza saka zvonozongoshingeta kana woshinga then uzonata panenge kuti zosara chitondozosara chorwadziwa uzofana sometimes zvisvika ndotomborodza ndoshanda hangu ndiri madhumba hangu but kana ndishomushanda mubaka ndotombomira nesemwedi mulumu wangu muchenderwadza unoziva kuti nemhaka ndikubvunza kudaro ndikubvunza kuti maybe pamwe kuda kakupa infection pachibereko handiwana ndakatombonopiwa panoenda clinic ndakaenda clinic yegovernment ka 3 times and every week ndichingopihwa ndikapiwa mapedza maybe chinzi pamwe akakupa something then ndichipiwa kapisa kuti unopushira kumberi like kana clean like but asinoshanda then ndikadarizika kuti zvinhu hazvikuita azvinopedza munipa but hasikushanda anoshanda 2 minutes then akamapedza akapera then sozvatanga 40 and saka ngozonditi alright ndovomirira tsamba tozvichenda kwadoctor then unomekeza unobhandira 600 then uchase unochidinga kuti chibereko chake chakamira sei maybe pamwe chigona kuzakwanisa kuti chigona kupisa cancer chichi something like that but naye kuti imwe dzosotopera ndindoshanda ndiri madhumba zvangu but imwe dzosotopera but manje kuti ndichimumata handisisina kukuita kuona chimwe chandoda kuti uite ndechekudai so uri kure zvakadini public hospital hey vanhu vacho vari kufona nemisaka mune maproblems erudo pane mwari palaira papafona kuda 4 anoona mira uri kure zvakadini public hospital kana clinic handisi kurestereke pandofambika netsoka right unogona kundiitira favor yekuti umbonoitwa pap smear kuita sei unongoenda kuclinic woti ndoda kuti wapap smear imahara wait buzika panenda papachina baba ikakadiki but vandokurefera kune imwe bosi dototina hauye every day papo anouya wanzi anogona vakatonimira bepera vakandimira nditorina then vawanditi enda kune imwe preclinic chandiri kudaro ini ndechekuti apa havana kutesta chinhu avanomhanyira kupa mapirisi asina kutesta ndopandashora ndosaka ndiri kuti toda kuita step by step handiti kuclinic pap smear ndisingazive handizivi but pap smear mahara kuclinic unongosvika ndoda kuenda pap smear kazhinji akutomboiti q vanonokuvhura makumba nditi vopinza rimwe simbi mukati zvongorwadza paunobvisa tsvina chete vanovhivanisa zisimbi mukati mechibereko chako handika chonobvisa tsvina chongonotora tsvina shoma shoma pachibereko chako tsvina iyo ndoinotestwa handiona because ndikuita point yekuti uri kuti wakableeda handiona unokuta kuti utange kutesa kuti hapana here cancer cervical cancer inodaro handiona saka tanga waita haidi doctor pap smear inogoda manesi anogozokuza kuti tatora uzodzoka musi wakatizoona marisalts ako pakati negative ipapo at least pane munhu vari kufona ndandichifonera bheki mukadzi yayo yamai Stefan vakufona alright saka woinda ipapo vokupa pap smear anditi zvakashaya pap smear anditi vakati hauna uri negative ipapo papap smear anditika then maybe next time usangoenda kwadoctor nje unoenda vanhu vari kufona ndiri kudropa pane munhu ari paline vanhu havasi kuzviona unoenda iye doctor wezvechibereko zvevakadzi usho handitika ndiye anokwanisa kutarisai muskani kuti uri right here pachibereko something is wrong ini chiti kundinesa manje kuti akatisei achatombomati kana chisingarini handitombori ndakamboya kwamuri ndine imwe problem so last year and but ndainyora ndainyova nditi ndokwasataa ndinoiposta but problem ndeyekuti pamakaiposta pakaona mafriends angu akatora mapictures waya akafamba nawo magroup chichichichichi something vachipendesa handiti then zvasikamubvema mama wangu ini ndini kwedu ndinakumba kwedu ndochandobasa remumba ndinowandowana watarisira wangu ari pabarika and so zvikaita kuti apa ndaitorwara ndakamboeneyo neproblem yangu ngenyaya yekuti ndakambopera ropa madhezi aya tumilasitivepai kana muchikurememba saka naye kuti like sometimes kana koda ndiudzana ndoda kubvunza namafriends ndakushwa kuti maybe angazonzana kumangu mangosasiriso kuita kuti asebudzaisira kwandiri bhose munhu ari pabarika unongozvabarika ndizvozvo ndosaka ndiri kuti ndoda kutanga taona kuti imboenda kupap smear vakati negative toita plan b because mazuva ano vakomana variko handidi kunyepera munin'ina vakomana variko vari dangerous unosiyiwa nyoka mudumbu kana kuraswa nezvikwambo handi apa mangorarameseka 2 chete wotosara uchibleeda wakumudza kuti zvandiri kunzwa wobva atongobloka just like that it's not making sense enda clinic waibata pap smear ndataura nongosvika ndoda kuti wapap smear but usafone paline iroro line iroro ndere ningikiri chete ndere pashow chete unofona pane rimwe reri
plus next time ningina kana ukaita boyfriend usarara nemunhu usina kondomu womaive naro asi uri kurati chinhu ichi chakakura zvokuti hachina kubora kondomu kukura kwacho kwakutaura iwe nyatsokutiudza kukura zvokudiko zvokukura kusvika papi chakatoreba kuti bvo kureba chiri straight hacho kuona zvinhu zvakadaro ndo akati ndo zvandiriye nachatozivi nokuti tosona kavakadzi achichemera zvinhu zvakakura izvozvo saka ndatozvinduka kuti kuona kukomplaina seizve iwe vakadzi achichemera zvinhu zvakakura izvozvo iwe ukomplaina futi iwe vamwe vachitozvitsvaka saka ukurati chiri in other way chakakura zvokuabnormal chakakurisa musisimirana kana unaona chinhu chinokusvika kumubero chichikukuwadza kana akapfeka bhurugwa rake pane pakatozvimba pamberi pakuzvimba kudai samana ukamuona akapfeka bhurugwa pondoona zvino kuti munhu yakatakura zveshuwa isina kumira asi munhu akatakura kuzoti ikazomira unoona ri mubhurugwa saka ameno but iye ndemadzibaba zvake munhu zvaatenda kumasowe masowe ekuita seko munhu achitiza zvinhu zvake ndo zvinhu zvazotozvitamisa kuti munhu ari kutiza akunditizireipo kuzoti ndati ndadaiso ndisambikenza ndiripa pamaenda ngotamboneni asikusapasopa apa ndazoti ndakuwara chiasada kumainibudza akangondipa 500 kawaya kumasowe kwarinda nokuziva andikuzivi iye ndongomuona achingoti ndenda masowepo musi vangotikwati panhamba yake tikamufonera timbomudza kuti naiwa batsira munhu ainde kuchipatara wakabvarura munhu namba dzake ndaitova nadzo but nekuti akandibloka nekuti mwari kachingondiita yangondidzidisebosi azvinondibatsira kamba ndidzona everyday ndoramba ndichifunga nezvake ndichiramba ndichirwadziwa everyday ukabva wadelete nanatodzitinati mwari kachingondibatsira yangu bhozi ndichitotraya apa sometimes dumbu rangu ndaura nandumbudo sometimes dumbu rangu rombozvimba kakuita hanzi wakabayiwa dhepo here handina hana bayiwa dhepo you guys deranga rakabayiwa dhepo tichiti dhepo ini handachandoshandisa since ndamwana wangu 1 mwana wangu akutotsvena 6 years but handini kana pilisi handini kana chii right chimbotangira papa kuenda uyu uzoya nemasaustoona tafambira nyaya dzacho kana zvichiita enda mangwana because nditofunga kuti nhamba dzevanhu vari kufona pana pane marelationship issues wednesday tida kumboya nenyaya dzemarelationship issues timbogwa kuti zvakamira sei mukufamba alright uzoya nemaresults alright iripo munin'ina sharp asi iko zvinori kuwa sei andona alright kola hello Zimbabwe hello taswera sorry yenyu yaramba achingofona sorry yenyu mazomira nguva yakareba maswera sei maswera sei ndine wifi alright inini sisimeri ndawewo nenyaya yangu ndinoshanda ndiri madhumbi kuzimbabwe asi zvandiri madhumbi ndiri single mother kuzimbabwe ndiri single mother nemwana wangu 1 saka mwana iyeye ndakamuindisa kuchikoro ndega pandakabara baba wacho akabva vashaika saka ndakasara ndiri nemaresponsibilities acho ese ndirini baba ndirini mai saka ndakamanija kuindisa mwana wangu kunze kwenyika kumudzidza akagraduata muna June last year saka chiripo ndechekuti chiri kundirwadza mumwoyo ndezvekuti pari zvino zvine quarantine ndakareducirwa salary yangu ndaitambira zvangu mari yakanaka stereki ndaitambira 500 US per month saka ndaiafoda kuendesa mwana kuchikoro because ndabhadhara nemainstruments saka nyaya asi kushanda ndakazama kuti chibwano vanotibatsira vakatibatsira tikatombobhadhara mari half down yefees 8000 kucanada asi chakanetsa ndechekuti tatisina mapepa aidiwa akakwana kuembassy anopruvha kuti mwana kunokuti nezvakati nezvakati zvinozoita kuti kana akawana problem ikoko anokwanisa kudzoka kumba ndobva vadhinaya chii saka izvozvi pandori neprocess yekuti mari yacho vakanga vabhadhara vachidzoserwa mari yavo saka ndiri kukumbirawo pamadiaries vari kunze vanokwanisa kumubatsirawo kana nemalingi ebasa
kana kuti vanokwanisawo kumuwanira basa. Akaita hotel and tourism management. Ane certificate re-teaching. Akaita neboard reku-island pa-quarantine akapasa. Ane pastill accounting certificate. Akanyora ma-IELTS akapasa. Okay, matari kuCanada. Matari kuchikoro kupi? Ari kuchikoro kupi? Izvo ari kuteki. Wari kuteki. Asanga achida kuenda kunoita masters kuCanada. Alright. Saka basa ramukati basa anopiwa malink kuteki. Kwaari koko kuti akwanisa kuti awane mabasa ari kuteki koko. Alright. Chero vakatitumira ini kana vanenge vachida nhamba dzake. Ndokwanisa kuvapa please vanhu ngavandibatsire. Saka ini ndakupinda nhamba dzenyu apa. Ndakupinda nhamba dzenyu apa kuita kuti vanoda kutaura namama ava ngatibatsirei mama ava please vakwanise kuti vabatsire mwana ashande at least ashandirewo ikoko akwanise kana akashanda anogona kunyatsitsvaga bhezari akadzikama antimaona vachigadzisa kana bepa racho rinenge richidiwa iroro kana at least kutozvibhadharira ega anenge akwanisa kuzvibhadharirawo ega antimaona right ndonyora kuti ani zita kuti nditi vanhu vatibatsire nemari munhu wese ari kutambudzika handizvozvo havana mari vanhu tarangu nyorai kuti Gladys alright vanongondibatsirawo chero vari kuaustralia vari kupi vangomubatsira wakangowa no even chero akaenda ezeneni haasarudzi as long apinda munyika achaona zvekuita handizvozvo anoona zvekuita aiwa handizvozvo okay hanzi inbox me I can help pane ati inbox me I can help alright ndichatarisa ezvinondiri pako wonaka anzani yati inbox me I can help VG tora namba dzamama idzi ndapina apa tora namba idzi dzandapina apa tora namba dzandapina apa apo idzo uvafonere kuWhatsApp tora namba kuWhatsApp tora namba dzandapina apa uvafonere VG tora namba dzandakapina apa uvafonere kuWhatsApp thank you very much thank you VG thank you very much right mama mbonde chimboenda mutsvaga munhu wenyu uyu mutotaura naye pamwe zvinogona kutoita maita nyusisimeri ndatenda zvizhinji kuwadhairizi use murambe muchibatsira vamwe aiwa tinotenda mama tinotenda thank you very much nemiwo right mavanzwa mamaka vanga vachidawo kubatsirwa handiti uyu mwana ingaizika ini zvandikutoona pamakozi anhu ari kufonaka ngatiitei show iyi yezvinonetsa izvi nemusi Wednesday zvemarelationships izvi handitika vana mai vesewo nanababa movepo tichibatsirana kubatsirana nemasingle ladies edu aya masingle mothers vechidiki ava vari mumarudo varume vakomana tiripo tichibatsirana navo handitika ngatiitei show iyi nemusi wechitatu how do you think toita show iyi neWednesday yakangomirira zvemarelationships dzerudo idzi tongovavhurira mukana vachitaura zvavanoda hanzi mai Stephen yes she was trying to call me back ndivafonere muri kuzviona sei guys kuti tiite kashow kedu aka hello sorry my Stephen pandakufonera pawafona ndandiri pane imwe call ndandine vamwe vanhu ndandinawo pafoni guest waswera sei mwana azvazodi mwana anoenda sani kozi anenge akutopira bhazi rekuenda kupolokwani noti musikana mukomana ndamupiwa makuseni wazopiwa madii zvafamba sei ndazoendako makuseni kupolice station kwachona ndobva afonerwa akanzi ndonomupa mwana ndobva ndaendako kumba kwachofa ndapiwa saka ndinai misheu hasi chiritori chesi kuti agare hati arikuda kurova misheu ada kuuraya misheu akatotaura kuti izvo ndiri kutomuuraya akatodza vanhu akatotukana manyini vangu ko misheu ada kuurayirwa yanozivei
anzi ndakamuchengeta kubva ine 3 years nhasi wakuda kuzondiramba nekuti mwana ane 12 years zvese zvakaita. Alright, saka wataura nababa Mishe kuti mwana uye kupolokwane? Ndataura navo. Alright. Vapiwa phone number dzangu nasansela vakafona. Saka vati zvoni vari kutsvaga mari yacho yekuti munhu akangobva kumusha ita ndikutsvaga mari yekuti mwana wacho auye kozi hapasisiri sei unozodemba mangwana. Ndizvozvo. Iwe hauna mari here? Ini handina mari yandinayo so far. Alright. Mari inotowanika month-end. Alright. Zvocho zvakaoma mwana hachatoende kuchikoro. Usacheme baba Mishe vanta plan kuti mwana wavo auye. Usacheme hapo. Vanta plan. Alright, iwe wantu wakangone peace order here ko vadi kumuvharira because akaviolate peace order. Hana kuyamba kwe. Apa pachona vangasipika vangochida case number. Saka case number yachona chipepa chacho ndaenda ndichitisha pangachiri saka ndachiwana ndofanira kudzokera necase number yachona kumapurisa. But zviri kuitika zvachona kwari kugara nekwandiri ka police station dzedzo dzakasiyana vanoendla makesi acho vakasiyana. Saka iye ari kuenda kune imwe police station unoisa imwe information kuti hanzi inini ndakamujambira mwana. Iye ari akatora mwana zvatisina kuwirirana. Neme Mishe kwadi kubuda mu Cape Town. Kwadi kuchironga zvokuti ubude mu Cape Town. Ndobuda ndichienda kupi right now kwandoziva handina munhu wandoziva anokwanisa kunditora kuti ndisuduruke. Kozi izvinezvi nyaya iri kunyanyorwa saka nichivari suppose kunyora matesti asi kutoenda kuchikoro right now nekutya kozi ari kutiteerera kuchikoro kwemwana kwacho anogaririzira kubasa kwangu kwacho anogaririzira. Saka kuti tichibuda kwacho tifambi takutotya kuti munhu unogona kujuna kana kozi nezuro aimhanyisa motikari isingaita chuda mwana akaita mama nezuro takapotosabonderesa sezvechimhanyisa motikari. And the problem mwana runyira grade 7 otherwise maingobva kwamunogara kumotamira somewhere kune chekure zvese nechikoro chinja vana. Handizoti ndoita sei kozi dengotisiya nepisi mari yangu yaanokwereta ake anondikwereta yaitora chichadika hainayo basi otisiya tozvigarira muri nyararo dhani kuti shungurudza kwari kuita nhasi papa ambouya handikuda kumwira poison panapa ndichaitoita ngozi panapa itoita kuti inini ndikasafa. Ko pamba ipa pakapaziva sei? Ko pamba penya kapaziva sei? Kumba kwenya kapaziva sei? Musi Friday ndakaenda kunorara kubasa. Ndobva ndasiya mwana nanamaini nonkozi zanzisingaita kuti asare ega kumba kwanga tichigara. Ndaisa ndakuzwana nevanhu ndindivatrase kuvasira mwana mazuva. Saka pandakasiya Mishe mwana akafamba wachiona vanhu ndokuonekwa kwakaitwa. Plus iye wacho aifamba mubhawa achiti muri kuziva here kuri kugara mukadzi uyu ndakamuchengetera mwana kubva ine 3 years kusvika 12 ndibatsireiwo akanditiza mazona achikutsvaga. saka mubhawa manga ari muna sekuru vangu iye havazive sekuri vavo vakabva vauya kunodzana mainini wangu kuti mwana wenyu ari kutsvagwa ngaangwarire. Saka inini Sunday yacho ndoyandaibva kubasa kuti ndiyozotora Mishe kuti dzokere kumba handina kuzoti munhu akatogaririsira kudzara. Saka tichingopinda mugedhi ndopakabva adedza mwana kozi akasarira kumashure abva adedza mwana abva atora mwana abva enda naye. isi tozosara kutsvaga mwana hatisi kumuona ndopaakachizonodzoka bani. Saka ndi mwana ndinaye
ati Michelle ndotomuuraya ndakamuchengeta inini Michelle nhasi mozonditiza mozoenda mwana wandakachengeta yani abva ipapo abva aenda nemwana ndobva ndobva akabvunza mwana kuti manga muchigara kupi ndobva ataura ndobva anorara kumba kwachona kwanga tichigara saka nhasi pandazomuka pachipawo ndichienda kupolice station ndobva ndanotakura zvinhu zvangu ndobva ndanozvisa kwana mama kwana mama kwacho hakuna mupese yakanyatsokura ko kuri kunzi kune vamwe vari kutanzi kwaizvo kwai kucape town kwainda kumataxi rank unoudza mataxi driver anzi vanomushanda kutaxi rank kwachona ukaenda uine nyaya yako vanoda 300 rand kuti vamutsvake kozondoro tinoshandisa piwo yedu kumutsvaka akasiya kuti anga sisimedi kutaxi rank kwacho ndakatombokuenda vanoda mari vanotokuzoti 300 rand yo because the only solution iripo panapa ndeyekuti iwe wode wanga wabva ikoko wabva waenda kana kuJoburg kana kune imwe nzvimbo kure kokuti unochienda nevana vako unochinja chikoro and everything kuJoburg kwacho ndinoenda kunani wandinoziva I mean kuJoburg zvinhu zvachona kwanga zviri ndazvituta mwedzi usati wapera ndakabhadhira reni ndazvituta ndauya nazvo kunoku ndawesta mari kuuya nazvo futi kunoku izvo zviri panze zvinoda kuitwa mumba hazvisi kukwana kuita mumba machona property yako ndazozvituta nhasi kozi paakabva nemwana kunoku akabva mubvunzo kuti muri kugara kupi vabva vaenda ndipo kwaakanorara ikoko kumba kwako kwandakabhadhara saka izvi zvimuripi ndiri kwanamainini vanhu ko zvinhu zvokunovata kumba kwako anozviwanepi handizivi akanobvisa chihuri changa chiri kukunobvedzenora kupinda imbovu vatitozoroti kumba kwachena hakusisirisesi kuti haugoni kuti kana ukaenda kupolice station mangwana utifonere here kutaure nemupurisa anenge ari police station ikoko kupolice station ndogona kudzokera mangwana achona then timbotaura naye tivaudze kuti why are you taking this matter lightly, because if anything happens then we are going to hold you liable on this case. ndinodzokera mangwana ndinofona muzvinzwire zvavanotaura kozi iye ndiyakaenda unomangaro tanzi nini ndamupa mwana ndamuramira mwana handisi kuda kutora mwana ndozvaakanotaura because the problem yetaxi rank tikutya kuti zvetaxi rank izvi vanhu vakupa 300 ndanotora netaxi rank akarohwa akafa then it's gonna be on us. 1 2 akarohwa nemataxi driver anogona kutozokukuvadza imanje anoona obva atiza zvakangofanana anyange akasarohwa kwachisiwa anongotikuvadza zvakangofanana saka muri kuti arohwe saka muda kuzvipira kuti arohwe kana tirohwa ngaarohwe kozi akafamba kuhama dzangu dzese achitondiudza kuti muri kuchema manje manje akavaudza kuti muri kuchema manje manje hakusi kudhara machema saka Michelle ndiyo nga nditinyanyode kuti aite sei anyanyosuburuka muri kuzviona saka mochori kuti ndakabva kumusha manje manje handina mari ndinewana mari sei madzora saka ndangosakawo ndakadaro. hanzi uri kupi kunonzi kupi kucape town? izvinezvi kucape town ndiri kudanoni ndokwandii kui kudanoni kudanoni hanzi ndiri kunonzi kudanoni. I think inini kwandiri ndichiona the only way is you need to move out of Cape Town. ndozvandiri kutoona zvinotoita kosi ndikaramba ndiri kuno kwachonaka handina maendera ndokwanisa kuenda kubasa kozi anondigariridza kubasa kwachona akatomboita mazuva achindigariridza murungu abva tonditi
ukazoti waita sei wabuda iyo sara aripo pagedhi ipapo akatomboita mazuva achiti garirei pakaona kuti zvekubasa kwangu zvacho hazvisi kushanda ukabva kudhanoni kwako kwaunogara ukaenda kunogara kuna Stirandi uko kuna naKayeli chako anokuwana here wochinja mwana chikoro haambondiwana as long as pasina hama dzangu dzinenge dzichiziva cheto unongoenda wakanyarara uraiti guys ngatitei so uyu munhu ngatsvage imba kunhingikiri ngati mwedzi watopera kauyu muchekereiwo imba kunonzi ndogozisiva here nzvimbo dzecho dzeCape Town muchekereiwo imba kusiri kudhanoni guys muchekereiwo imba kune dzimwe nzvimbo uko kuna naKayeli chauko kuna naStirandi kunonzi kui amhene kokoko muchekereiwo imba ikokoko handimazviona please muchekereiwo nzvimbo kubva kuna nadhunoni kwachekoko momuchekereiwo pamwe pekuti agare nevana then obva achinja mwana chikoro hanzi uyai kuJoburg munozomupa here pekugara kuJoburg guys mabasa anowanikwa here kuJoburg kana kuStrand fadzai muchekere kai yako muchekere accommodation yacho muchekirei kuStrand kwache kwa accommodation unozongotravel achienda kubasa kana kutsvagira mabasa ikoko kusaidi kwaanenge ari unongotsvagirawo mabasa ari maagents akawanda unongotsvagirawo mabasa ikoko uchiita sort to your life vochinja mwana chikoro no problem ugara nevana vako chero akateerera live kabhat haazozivi kuti mukadzi aindepi isi tizvo zvatitongomutamisa toenda nemakuriro akaita Cape Town anomuwanepi alright guys kuchiuyai kuwhatsapp kwangu vanogona kubatsira neaccommodation kune imwe nzvimbo uyai kuwhatsapp kwangu chero akateerera live vanongova kuti tati ngaatuti ainde kumwe asi kuti kupi dhololo handimaona so guys nemakuriro akaita Cape Town kana pakawana achiaruda kutenga zvinhu zvarikutengesa hangu zvinhu fadzai bvisa namba yako iyo fadzai bvisa namba yako iyo fadzai uya kuwhatsapp kwangu bvisa namba yako iyo Joburg ndi kutyira kuti mabasa anonetsa dhani kwake kwaanogara uko anogotevera kupi kwaanenge achiziva nai guys anoteverepi kwaanenge achiziva because apa imba iri kutsvagwa setazikama kuti inowanikwepi pamwe inowanikwa kuPhilip pamwe inowanikwa kuStrandi pamwe inowanikwa out of Cape Town pamwe chero kwayawanikwa imba inongowanikwa kure unongazi nemakuriro akaita Cape Town munoiziva here anganomutangira kumutsvaga pai anganotangira kumutsvaga kupi zvakafanana nekungoti muno muRustenburg ndoti kuti avanhu unotangira kumutsvakepi kwaunoti ndotangira kumutsvaka papi zvakafanana nezvatiri kutaura izvi kuti zvakafanana kuti munhu anenge achibva kana kuti kumasasa paki uko achinda kunogara kuchitungisa uko unotangira kumutsvakira pai kuchitungisa mune makuriro ada chitungisa iyoya ndozvazvakangoita zvatiri kutaura izvi right guys saka anenge ane nhingikiri ekunana defti kokoko ameno hanimaona ane panoziva kune accommodation yai kuwhatsapp kwangu tione kuti tataita sei titaurirane tione kuti zviri kudii then vanzani ane zvinhu zvari kutengesa vanoda zvinhu kutengesa chinechi ayo kafiriji unotoinida ka unotoida ka nevana chinonesa mari yacho yekuzomuvha kubva kuno kwacho kuenda ikoko ndinenge ndisisina ndakarwa ne3 days uri kunzi unobhadharirwa mari yerenti iwewe for 3 months nasomebody else panapa saka iwe tsvaga renti tsvaga imba mari yako yepei iwe wotakura hausi kubhadhara renti kai wotakura zvinhu zvako ndinenge ndakutobuda as soon as possible because panapa pachona ari kutogara aripo ndozvatiri kureva that's what we are saying kuti iwe takutokupa task zvakwauri manje apa ndiwo zvakwauri iwewe iwe waona munhu anokubhadharira renti ye3 months right zviri nani uzodzoka pano chera kuti guys pane kwandawana imba tisi kuda kutomboziva palive ini ndindega ndinechizati waiwana kupi ndawana imba handika saka motikari yekutakura zvinhu zvangu handiti then zvinhu zvongozototodzwa mari ukutozoya pano kutsvaga kuti ndiri kutsvagawo mari kutakura zvinhu zvangu asi kana ndini mai nhingikiri vaya handitika vanoda kubatsira vobatsira kutakura zvakuenda nazvo because firiji you're going to need it une vana saka iwowo taski munhu avepo tatobata isusu madhimini kuti ningi achakubhadharira rende 3 months iwe chowoita kubva mangwana chirega kuzorora chida chichitsvaga imba kure ukowo usatengese zvinhu
handiti mari yangu idazobhadhara rent iwewo unogona kuzotakura zvinhu zvako kana ashotawo vanhu anenge techingozona kuti zvinoitwa sei utakure zvako utize nemwana wacho zvinani akatodzokorodza grade 7 next year no problem but ave kune chimwe chikoro ehe saka takupa task iyoyo handiti ehe saka iwe uzongondifonda ndizati imba ndaiwana kupi kure kwete imomo munharaunda mamuri kwete mutanonu wotoenda anzi John anenge ghost aiwa John isitomuziva ighost kwamuri isikwatira asi ghost animaona iwe wotosumuka mangwana utodika isi kana muri kune mamwe maareas muchiziva kunemba WhatsApp yangu yakavhurika ndibatei ndobva ndamuudza mosangana motaurirana fadzai ndibate fadzai chialabo ndibate kuWhatsApp kwangu sezvo uri kuti iwe unogona kubuya kuita kubasa kwangu hanzi mari kutakura on me good zvapera sorted nditorirewo madmin nditorirewo screenshot pinai comment yazanele guys sorted handiona zvanachikudza sorted kwai mari kubhadhara ndini chabhadhara neumwe mudiaries panapa saka chero kawana kupi unongobhadharirwa mota yako utakura zvinhu zvako maadmin ndipinireiwo kakomment munozomukangama kamaadmin mukasapina comment iyo ndakutomutsvaga inini ndichaioni manje comment iya ndichitotemba maadmin comment section maadmin maiona here comment apa totsvaga munhu iyeye ndichaiwana here comment yo pane munhu anitorawo here screenshot yemunhu atindobhadhara ningikiri pane munhu atorawo here screenshot yekuti pane munhu atindosobhadhara ushu ndikubhadhara transport because handichaioni okay ushu thank you Zanele thank you Zanele thank you ndanda kutsvaga comments ningikiri yako ndika nditoningirira ndotora neko picture mafoni sezvari kushanda anachotosa picture alright so ndaiwana ndaipina so iwewe sorted task ndakupa mangwana uchega kuzorora shamwari enda kure kwacho kwari kuenda ikoko ya sorted zvinhu zvako zvinokwana 1 room kana 2 rooms nokwana kuzinda kusiya mbhedha ndatora mattress necouch mbhedha ndasiya sofa ndasiya no problem saka chinotsvaga 1 room yacho nayo mangwana ozondipa feedback zvinhu zvaita ndikationewo vachaya kumainbox achitivawanawo imba ndikude mangwana makusiya alright sharp chirega kuchema sorted alright sharp madiaries regai ndikutendei Zanele bhebhe ngiyabonga sisi wami ngiyabonga umkhulunkulu akubusise ngiyabonga John Kariwo my brother thank you very much god bless you pamuri kutapudza pese mwari vadzosere mufunge it's not easy ukona mukadzi mukuru wochema kudai unenge wapererwa ukona mukadzi mukuru wochema kudai unenge wapererwa usikaza zindodini so I think this is the only way iripo right now just kungo disappear onochinja vana chikoro and everything that's the only way iripo animaona that's the only way iripo so thank you my dears I'll keep you updated kuti mangwana acho zvafamba sei kune vari kuzivawo kune dzimba kure musiri mudhunoni imomo andichika please get in touch with me ku WhatsApp kwangu so that ndokumusangana andichika then momo haikona zuri kana masangana mamuonesa umozorumira futi kune murume uchu kuti ari kugara pakati mazimba please hatina madiaries mweya wakadaro hatina mamuona masangana mamutaridza imba mozodzokera futi kumurume wacho moti ndipe 500 ndikutaridza kuti anogara papi morumira futi please inzwaiwo tsitsine misodzi yomwe mukadzi ngatinzwaiwo tsitsine misodzi yemunhu ushu yemukadzi ushu atoshungudzika chazi ndopanozoimwa vanhu mapoison apa omwisa iye nevana vake poison kuti zvindibve saka ndinotenda kune vese vabatsira mwari akuitire zvakanaka diaries munondipisa manyemwe so munondipisa munoziva kuti tinotoita zvinhu tinotogona kudarikana nemafoundation tinotogona kudarikana nemafoundation panapa because any minute yangoti munhu dambudziko panotiwana wananta chipini kuti ini nawo help pakati tinotogona kudarikana nemafoundation ava vanopiwa madonations ava vachidii vachidisa hatina madonation isu tinongorelaya upon one another ipo pano tinongorelaya neumwe kuti dambudziko rako kaenda pano maybe
panongoona munhu anogona ngoti ende zvatoita hapana munhu afunga vanhu vangoti hamufonerei beki uyo ari kufona I called beki and there you go mabva matopindira Zanele naJoin abva vatopindira. Thank you guys, thank you very much. And this I hope matora screenshot yaZanele kuti tigozoziya and then anenge ari ku-UK she can communicate nemi and Selina communicate naye ikoko kuitira kuti kana imba yacho yawanikwa akututa then imenge mchiziva imimi kuti zviri kufamba sei imari. The Bulawayo guy aenda, the Bulawayo guy atosvika kumba, the Bulawayo guys atove kumba, don't worry, atove kumba, the Bulawayo guy atove kumba as we speak. Nditi maona atove kumba. Yani upenyu hwakaoma skana. Ya upenyu hwakaoma. Upenyu hwakaoma. But anyway, ndozvazvinoita upenyu hwakaoma, ndozvazvinoita. Tingadi. Hapana. So guys, I think ndo zvatanga tinazvo pano nhasi. Hanzi ko Shadi akazodi. Shadi nambuya vake vakutotaura naizvo zvemwana izvo vakaita arrangements izvo akati Shadi akataura nasisi Selina naAunty Selina. Hanzi mbuya namba dza Virginia. Handina namba dza Virginia. Akataura naAunty Selina saka Aunty Selina vakamusoftaka vakaita zvavakawirirana akanogadzirisa. Esi Hilda akanogadzirisana naNingikiri na vakataurana naye vakagadzisana kuseti kangozowa chinzi mambuya vacho ambuya vacho vachinifonera kuti tataura ende makaita henyu zvinenge zvabatsira tawirirana kudi saka handisiti vakawirirana kuti kudi handina kuzombobvunza because vakangoti vawirirana handina kuzombobvunza kuti vawirirana kuti chii. Andimaona handichanzwisisi panapa. Pana Ningikiri pana amai vari kuvasenda message panapa vari kuti vakapa Tatenda mari yekuti anodzisa chikoro kusvika apedza form 6. I don't know about this. How can I get hold of this lady? Ari kuti akapa Tatenda mari kuti apedze form 6 before mai vake vasati vamufurira. So I don't know. Let me take a screenshot. I don't know. Regai ndigomutsvaga. Handisi kumuona angoisa message uyu kuWhatsApp yeNingirikiri. Angoisa message kuWhatsApp saka kutrai kumutsvaga. Handizi aisi shamwari yangu saka ndichatozomuona kana asi online. Ndinoshari kupi?
Haasi online. She's not online. But this lady I think I diaspora later. No man. I think I SA. I think she's in SA. Right? Munhu wanaye ishamwari yangu ndichabvunza munhu wanaye. Ndichabvunza munhu ari kutoka mapictures naEstereki munhu ndinoziva. Ishamwari munhu ndoseka naishamwari yangu saka ndichamubvunza. Kuti zviri kufamba sei. Ndichakupa information guys. Ndichakupa information zvifamba sei. Saka guys tosangana nemusi Wednesday musakangane guys anditika pane nyaya dzerudo, confession yerudo. Andimaona pane confession yezverudo. Andimaona iko zvine mtulisi haasi online saka haisi shamwari yangu pa WhatsApp zvokuti pa messenger zvotogona mubata fast and regai tangetanzwa nyaya yacho kuti yakamira sei. Again, taking as on your channel, take a minute, then is open feedback. So, Wednesday, I confession is Rudo. Antika, confession is Rudo. And then to go ziva right now to tend to mezai to Takatan's Ganyaya. And this Zivi, does Munuana, you are talking about pictures nai, Munuando, we run a nai, to Stumbotara, WhatsApp hysteric. And Mona. Saka munhu andizivi ndiye wachatopebhesa naye kuti amudze kuti sisi vedu vari kutsvaga vomupanda ndosaka ndatozoroti ari muSA because mapictures avana vanotogwa mapictures akawanda vari vese nemunhu andowirirana naye ushu saka ndo pachazozve so far handina information handizivi message yangosendwa kuinbox yediaries saka handizivi I don't know handina any information kuti zvakafamba sei kuti handizivi saka ndosotaka ndazo information naye then ndozokudzai animaona so far handina chandiri kuziva. Saka Wednesday, confession is Zerudo like Zerudo ish. And Mugona Nonga Chidak for natural nyaya Zerudo. Wednesday, Mogadzra, which Niki Varkuchaga relationship advice. I want Taridoka, Baba agree it on a chunk of a pastera. I don't want to go from a pastera agree it. I don't want. Right. To Chibatra Panapa report, she put an advice, but she complained of a cat, she complained of Ruma, she complained of cats, but she found out she complained that she wanted to about the areas, our Nisana, Muma relationships are way more. And those areas so turn out to teach you so tika to batsirase ma areas iwayo antimona saka chero mkoyo muri couple muri two muri mkomana nemskana mukati tendeka istole uya nadzo mukaya muri two mukati aisi tinowirira todanana but problem iri pakuti mskana ndadedede ina handizvidi mskana kuti mkomana ndadedede ina handizvidi andi mskana kuti ati aiwa ane hombe ndobvaruka animona tinenge tichidi techizigadzisa tichifamba nadzo animona tichikupa mazano tichikupa advice kuti zvinofamba sei animona tinenge tichikupa advice zvinofamba sei demambo trial zvakadai demambo aiwo tichingoonesana hatisi kuti toziva but tichionesana tose pamwe chete tichingonsera mukadai hazvitere kuimbozama izvi andimaona kuti zvimire zvinhu zvenyu izvi andimaona zvinhu zvenyu zvimire handiti saka guys morarabo tobatana mangwana ndika tobatana mangwana patinenge tichienda hanzi naLaura thank you I'm relieved now it's okay Laura thank you very much my sister it's okay if you are good now we are also good anditika right saka tobatana nemusi wechitatu mangwana hanzi tofumira ndivari pano mangwana tichienda nasi tofumurana nevari pano madhairies hameno lize hameno zviri kwamuri uyai mufumure ndime muchiziva anditika tobatsana mangwana tichienda kupi tichienda kucharity yedu yenhingikiri hanzi girapa signal hapana signal yapa but ndine chingozati kungofamba chete chete kunenge kwakuitika nyaya yekuti uyai kunotonhora mazuva kunotonhora mazuva uchida kuda turika gumbo kudai kuti kungodzirisana kungodzigwa chete zvamunenge muchingoda nothing else kungoturika gumbo kudai tichawirira nevana vane musi Wednesday regai munzokuva nevane chitatu pano right guys saka maudzana anditika kuti kune dzerudo nemusi wechitatu anditika tichizonzwa dzechitatu kuti zvakamira sei zvakafamba sei saka hanzi bye bye sisi venyika alright iri bom ningi namorara bo God bless you guys tobatana mangwana ciao and bless you.